Tora volume yako. Tujue volume. Mavapanza. Ndiri kudona. Ndipe chini ngekiri changu. Chiri kudona. Ndipe chini. Chi? Pillow. Usiwega pamwenjiwe wakatanga usiku na nyadenga wachikuita sembo ya kazo piwa vandu kazi ine ntini ndakatangwa kumachinda lape ne usiku unoketa neto ita zvangufata ndakapeka zechechinjira itirwa makenduro ndichiswera mchembere nchina matira chembere nekupiwa mari nemotikari yekereke sisura mwekumusoro reswera richipfuura kozokaudza mai vako kuti ndine mukosha pavagamuchira nhare ndadzosenda ndare zvekuti chero madzodzi kumbare hanga pari chinda newe ore chinosapota timbare ugodza sekuru vako chavatengera mhamba kusvikira vandiudza ngokutora mahara kupedzira vakunyika shuti yavo pamuchato kusavhunduke sasi handi mune makaki kukubata kwandikaita hakuzi kwemaraki kwezvakambosevenza kunobikirwa madzishe chikafu chako chaunondipa chinodzikisa muno nemotikari kupinda newe ndoda kupinda newe iwe kunoita kupinda newe kupinda newe ndoda kupinda newe Samba yemerera paperera pamuriwe doida se oyora tamiga chema tomanya nazikaza watipenge sawa so ichi baby onera koyeta dichikuza kishana dizikukoni wakurara na hiwa kuni kukura uka no ujaza wana na babata oh no hey petrol wodira wega ndokutsvagira purazi fodya worima wega kana kuitsa main actor pafirimu rerudo nchakutambira kiyasvika maoko akuzvoka ndikakutarisa bebi nekona yepaziso iwe hausi kuita mani guta resente rako wakabata kuti hauna kana chakanaka usatiponda uchidaro ndakambonakirwa paya tiri kuye paya mani iwe wapakangano poka ndituma ndisane kamfesi kakatiza iwe kamfesi kako kakatiza ndikakutarisa shumi dzangu dzinobva dzadambuka ndobva ndatanga kuimba nziyo dzepamariro wakafitwa nerivo kuti afanike mukobhoi handisi kuda zvekuwanza chakuudza tave tega unogona kusadza pitaripusha yechikumba zvinobva zvanakidza ndobva ndatanga kuimba nchiti iwe kasi unotengesa mbucha iwe unototengesa mbucha chete
iwe unoita Varaiza ndizivi ndakufungawo nhasi. Right, guys, sorry Varaiza, I don't know kuti nasty tricks ari ku yangu ndangoiona iri padhuze ndikati ndikandimbochiridza handitoona kupinda newe. Right guys, makadiko, it has been long, it has been a while. Muri seiko ninjani sanibonani dumelang ahe molweni machera napudzi chiti aiwa tichiri pamwechete pachirongwa pana pakatisangane zvakare handitika tiri pachirongwa che Sisimelis Diaries pachirongwa chatinotaura zvinenge zvichitinetsa zvinenge zvichiitika kati muupenyu hwedu zvinenge zvichinetsa vamwe vedu handitika. Right guys, mondiregererawo guys, pane zvanga zvichiitika for the past week tatichimbore busy nemuziva namata takasangana nayo. Saka paperwork munoiziva guys, paperwork munoiziva kuti paperwork zvandogara ndichitaura zvezviya kuti kana tiri maforeigners kana tiri munyika dzatinenge tiri chinhu chakanzi chinonzi funeral chiriko kufa kuriko kumunhu wese garai inetse asi uchinda kumba handitika uchizoziva pakupedzisira ukunoiswa pafinal resting place yako yaunga uchishuvira kuti unoiswa iwewe. Paperwork yacho mahwani nenyaya dzemacovid nechi asi toda kungotenda idu Mwari kuti God was with us all the way through and zvinhu zvacho aiwa zvanga zvakarongeka. ndingotenda zvangu nchingoti kune mumwe wangu go well, zvinhu zvake zvanga zvakarongeka. Anyway, she had a funeral police, she had everything was intact. Chero zvedu ove hama unozobvisawo mafamilies kuti family yakati mari yakati but everything zvanga zvichingori bo. Nyaya yanga ingonetsa yakati delay ndeyepaperwork ndo nyaya yanga ichingodelaya because zvitupa zvake anga akashandisa chimwe chekumurume, passport akashandisa yekwake. Saka pa2 apa manje zvanga zvakunetsa zvakutonzi vanhu 2 vakasiyana zvanga zvakutofunga kuti pete mapepa anobva kuZimbabwe ozokonfirmiwa kupi kunoku kuHome Affairs paperwork yacho. But anyway, tudangotenda Mwari because Mwari ndimwari vanogona handitika. Right guys, tauya panapa muzuva ranhasi ndichingoti vedu ngatisanganei timbonzwa nyaya dziri kukododzora mwoyo. Kune vese vanenge ndisina kupindura manyaya dzavo vava handina kukuignowai handitika handina kukuignowai asi kuti ndanga nditori busy nezvimwewo zvinhu zvandiri kutaura panapa vachinji enyu manga saka ndisingaiginowe but ndanga ndiri busy. Handinoziva kuti atifangu zvinhu zvemufamily hazvizvo kuti unongomhanya kuya kuzoti bvu kuti vedu izvo zvimosanaita zodai so tikazodai aiwa kune vanhu vanoprefer kuita zvinhu zvavo in saka ndisi vamwe vacho handiti maona. Saka ndaitoshaya nguva kuti ndikwanise kuti ndipindure kuti aiwa papazodai kuti ndikuresponderei handitika. So guys, thank you very much for your support. Vanhu vese vaiuya kuma-inboxes vaitifonera vaibata zuva vaibata munhu wese akangosendawo message yake neakafona even akabvisa mari yake yechema handitika. Tinokutendai makaita zvinhu zvakanaka streki tiri kukuzivai inangu vamwe vacho handisi comfortable ndimenchene mazita zvangu because I'm trying by all means to stay away as far as possible as I can from vamwe vacho vanotoziva idu takabvisa mari dzavo dzichema kune munhina wedu. But anyway, mari yechema irambwe handitika chero zvikanhu zvadii unongotorawo mari yechema ukazowawo kuti wakuiti gwaraivhu unongoto hamene asi handakukumbira handiti amene ikoko zvinenge zvingotaurikawo ndikoko vanhu vanga vasitopi kutaura vanhu vanongotaura zvavanoda everyday whether waita chakanaka unongotaurwa whether waita chakaipa unongotaura. Right, nyaya yatinayo panapa sandaunza guest wedu wezuva ranhasi guys. Guest uyu wezuva ranhasi chekutanga regai nditaure kuti vedu weka musapana patukwe munhu musatuke vanhu pano hamutuke vanhu. Kana muchida kutuka handitika muchida kutaura zvamunoda moenda kumvenge handitika kana kugurupu rinonzi kwaichima chokwadi here or something I don't know. Kukoko kunotaurwa nyaya dzevanhu kukoko kunotorwa kunobvumidzwa mascreenshots enyaya dzinobuda mugurupu remadzimai chete, gurupu rinenge chinzi riri kuumbana madzimai vari kutaura nyaya dzemu vari kubatsirana. Koita umwe mukadzi unotosheya kuti mukadzi here uyu kana kuti ndisatani kana kuti ndidevhu anotora mascreenshots imomo achinokanda kugurupu refacebook. Gurupu refacebook robva raaprova zvinhu zvanga zvichitaurwa nemadzimai chete zvisinei nevanhurume zvekudzidzisana kwemadzimai handitika. ndokwamunoenda kunotukira ikoko hamurambidzwe handitika. Nekumvenge uku ndokwamunoenda kunotukira ikoko handitika. Pano hamutuke munhu anenge achitaura nyaya yake ega haisi haidi ishi
handitika haisi haidi inyaya yekuti munhu anenge achitaura nyaya yakazvimiririra saka kana uchiona zvinoda kutuka handiti unoenda kumagrupu andakudza iwaya nemamwe akangozara akangowanda ine handiko zvangu kune tumwe tumagrupu tisina nebasa rosoto handiko handitika munongoenda munopedza komakuhwa enyu munotaura komoseka muti muzozvitarisa kuti kupera kwedheyi panopera dheyi mutarise maakaunti enyu kuti mawedzera mari maita mari iko maakaunti mawaneiko pamapedza kuita zviya muchaona kuti hamuna kana muri pazero munenge muchingori pazero kana muri wakungopema unenge uchingopema after kana uri wakungotigwa chimwe chinhu nomunhu unenge uchingoitigwa still pakupera kwegame hapana chaunenge watomboita iwo chita ndafadza ndingauya kuzofadza vanhu vepafacebook ndichiita zvanei ndichiita zvawai izvozvo zvaitwa neumwe munhu wechikadzi kuda murume hameno at what expense makadzi vese vava vatora mafoni numbers okadisplaya varume vavo vanozviziva igrupu revakadzi even pana apa chida kuita china chaicho icho togona kuchiita china chevakadzi pano tikatotaura zvakakomba zvakadzikadzika zvemubedroom hazvityise handitika but tinozosvora munhu wechikadzi anonzi munhukadzi anzi mhando yemukadzi anozotakura mascreenshots wonesa grupu refacebook kuti wawana chicha unowana ndo pastorina wotonyatsoona kuti no satani akauya zvakataurwa kunzi satani muchamuona nenyanga akatouya zveshuwa kutogara pasi kuti ndakuvhura imwe akaunti ghost account rinonzi mavaso ndoda kuenda kunoposta machasi evakadzi like really uri papa I know kuti you are here I know kuti utori pano anziko ndandikirikiri na ush okay andina kuerenga anditika but anyway zvinhu zvinongwanikwa munhu anongo tinongoita move on pesa timiso kutaura pana patogona kutaura nyaya dzakadzika dzevakadzi pana patitike kuzvitaura because even kumachechi tinozvitaura nditi even togodeza munhu wechirume chaya anogona kudzidzisa zvinhu akayakadzidzisa hazvitombotyise ndazvitombonyadzisa aside kuchinzi achitaura pane varume ndopataivhunduka kana kunyara zvinoti igrupu revakadzi chete tinenge tichitongotaura ende hatisi kuzomira anytime soon tichange tichingoenderera mberi hatisi kumira kuendera mberi tichange tichingoendera mberi tichidzidzisana semadzimai because ndosaka takatoda madzimai chete hatidi vakadzi kune zvimwe zvatisingagoni kutaura pane varume zvatinogona kutaura tiri toga semadzimai tichidzidzisana nekutofila kuti guys ini ndine nyaya yakadai ndoitawo sei ndokwatinozvitaura ikoko but anozenge ave nedambudziko tinotonyarira ndiwe unozonotora machats kuendesa kumagrupu mamwe ndiwe tinotonyarira especially ekufacebook anenge ane varume because unobva wataridza unhu wako ndototaridza nekwawakabva unototaridza nevabereki vako vakakurera kuti ndo vakatadza kutokubhalansisa uchikura handiwaona saka tangotidarike nepo ipapapa because kana muchiti muchapwanya magrupu nezvamunenge muchiti hamumapwanyi tinenge tichitowedzera izvozvi so kudai so vanhu vada kutopinda vakatodai so totoisa grupu rotongofaya vakadzi vachitongodzidzisana handitika right ndisati ndaunza guest yedu yanhasi pane munhu anoda kuti afone panapa nai vanzani Prophet Apostle, can you please call me? Amen. Prophet yanzi Mr. IK. Ndamirira call yenyu please. Dango kupai minutes enyu. Mashoma tabataunza guest akamirirawo ari panapa anenyaya yake. Aritoda we hope kubva kwa muri guys, my diaries. Aritoda we hope kubva kwa muri imimi. Andimaona hasi kubva kwa tiri sisu. Andimaona aritoda help inobva kwa muri imimi. Saka ndati nyaya yacho ndatedza kuinzwisisa ndatedza yanso kuti ndoga ndoihandla sei ndakakundikana kutaura chokwadi nezuro takambotraya pafoni but ndakatadza ndikati inozati chi kunogona kuita vanhu vane ungwaru hwepamusoro vanenge vaine intelligence dzavo vanogona kubatsira kupi kugrupu uko handiona saka rikatichinda ikoko unobatsirwa ikoko saka right ava vandanichinda vauya makadiko togamuchirai pachirongwa Apostle IK tinotenda tinofara munofara sesemere aiwa tinofara ndimi matitsika nhasi muzuva ranhasi tinongokupai nguva yenyu shoma tine munhu anouya nenyaya yake yanda kuzobatsirwa panapa saka isoda kuti mutiudzewo kuti ava vanonzi Prophet Apostle IK ndeve kupi munoita nezvei chingotipai a little bit about your background timbonyatsonzwisa kuti muri ani imi munoita nezvei. Apostle IK vanobva kuZimbabwe zita rawo in full anonzi Israel Kawemba. Apostle IK vane ministry inonzi True Worshipers International Church. Tinofokasa zvakanyanya iministry inotenda zvizhinji mudeliverance, muhealing nekubetsera vanhu vachiona kunaka kwaMwari nezvinhu zvinobatika muupenyu hwavo, hakusi kungoparidza nekunamatira vanhu vanoenda vachifara kuti tanakidzwa neshoko asi pasina chinhu chikubatika muupenyu hwemunhu. Saka in short, this is Apostle IK vanotenda mukunamata, vanotenda mukukanya, vanotenda muutsvene nekutya Mwari. Okay. Saka mati muri kuHarare? Mati muri wepi? Ndiri muHarare, ministry iri kuGlendale. Okay. Saka muri Apostle kereke yenyu makaivhura gore ripi? Kereke yakavhurwa 2014.
2014. Saka muri kuti amati munoita madeliverance? Toita madeliverance nema-healing sessions. Okay. Saka kana muchiti munoita ma-healing session, munoita ma-healing session nevanhu vane zvigwere zvipi? Zvirwere zvose sezvinoreva shoko raMwari rinoti zvirwere zvose takapiwa simba pamusoro pazvo. Okay. Kusanganisira iwe yeCovid chaiyo. Zvirwere zvese munhu akauya akanamatirwa tinotarisira kuti munhu anotopora uye anotopora. Ndava tina matestimony akawanda evanhu vakapora kunyange vakatoremara vanenge vachiporeswa Mwari vachivanza nyasha. Nemadeliverance kusanganisira kune vanhu vanenge vachibva mumafamilies asingatenderwe zvimwe kuti zviitike sezvakafanana nekuroorwa, zvakafanana nokuti munhu anokwanisa kubuda muZimbabwe oenda mhiri kwamakungwa onoshanda but hakuna chiriko chinenge chichibuda zvokuti panenge pasina evidence yekuti munhu ari kushanda. Hapana chaanenge ainacho mumaoko ake. Vamwe vakadzidza but hapana chiri kubuda. Vamwe vakanaka chaizvo but dzimba hapana. Zvoratidza kuti dzimba dzacho hadziitwe nekunaka bedzi. Life iri spiritual. Saka tila nezvinhu zviri spiritual zvinoafekta vanhu panyama yavo. Kuti vanhu vazhinji tine zvinhu zvakawanda zvinotinetsa spiritually but evidence yazvo iri panyama. Sekuti mukadzi mumwe anokwasinzi afa nekuroorwa, saka anokwanisa kudanana nemunhu oroorwa, orambwa, opinda futi zvokuti vamwe vanhu vanotanga kumoti uyu haana kudzikama kana kuti haagone kubata varume zvakanaka. Nyamba haisi nyaya yake yekuti anenge achitodawo musha but kune zvinhu zvinoitika kwaari zvaasingatozwisona iye kuti chii chiri kuitika. Such things people need to do that. Okay. Saka mati corona covid makutoina munhu akauya mutona madhiro etopora hakuna chichisingaperi. mati matomboita here manhingikiri masesheni ekuti vanhu vane corona vakatombouya mukatova namadhiro vakatopera? Handisati ndafonerwa nemunhu ane corona andakanamatira kuti ndingakupoindwa ndakanamatira akati akapora so far. But kana munhu anayo akatonofona izvozvi takaita online delivery anotoporeswa. Okay. Wachingori chirwere. It's just any sickness like any other sickness that can be healed and that can only happen kana Mwari apinde. Okay. Right. So mati zvigwere zvose muri kureva kuti mukusa asi zvana HIV ndo zvakanyanya kurumbira kaizvo. That means makandopona matirano akapora kaini? Ndakana matirano akawanda chaizvo akapora. Vane HIV? Hello? Vane HIV? Ndakanamatira vanhu vakawanda HIV, cancer, vamwe vanenge vane I quite remember a certain lady that came from Gokwe anga ichinzi every time kana kwakunaya anoita skin yake inotanga kuita maronda, and that thing had gone for 18 years. I prayed for it. It was on a Saturday and I told them on Wednesday there will be nothing, there will be no evidence of Bagambawara. And it was confirmed. The family called me. The other family members came from Gogo just to come and see me. What kind of a person was that person? Because Mama waited for 18 years. And we have done everything humanly possible, but nothing happened. Okay. But it was just a matter of speaking to her and she was healed. Saka imi prophet mbondudzai wangu between me and you. Imi prophet shuwa vanhu vanongotambura nechigwara chimwe mapiritsi kudai imi muchigona henyu kubatsira vanhu. Shuwa kungobatsiri vanhu here prophet. Tete chinhu chatoda kuziva chokuti Satani akauya kunoba kuzouraya uye pane zvinhu zvaasingatodiwe uye kuti vanhu vabatsirwe pazviri. Saka munhu anopedzera akufugamuchira situation yake kuti maybe amboenda kwakawanda zvinhu hazvina kubuda, ofunga ngoti saka hazvibuda obva aigamuchira ogara tanga kurarama ainayo, kwete kuti hakuna mhinduro yazvo pachimoti hausati wasangana na. At the end of the day, it's a matter of kuti munhu asangana here nemunhu anokwanisa kumubetsera uyewo ari genuine to help them with love kuti vaone rudo rwaMwari muupenyu hwavo. Saka imi prophet pakurapa kwese kwamunenge muchiita pamuchibatsira vanhu muchiita zvamunenge muchiita zvese izvi kudai munobhadharisa here imi kana kuti munongobatsira imi mutotanga ipo pano kuti vanhu vanogwara vauye pano vaponeswa? Chekuti
tanga mira nditaure maybe tine misunderstand tine kumaonera akasiyana hakuna mufundisi maybe it's a wrong way or it's a way that people may want to take it but let me say it the way I think it is proper to say this is according to me hakuna munhu anokwanisa kubhadhara mufundisi kuti amurape hakuna there's no one who has got that money to pay a pastor kuti amurape but now kune inonzi protocol kune anonzi maprinciples ekuti kuti nditokufonera ipapa kunyange ndichida kukufonera sei kana ndisina data mangu I can't call you so the principle demands that I put data in my phone so I'm not paying the pastor I'm doing what I'm supposed to be doing because those are laid out principles and protocols that we are supposed to do. Saka imimi yenyu protocols kana mngora ndatimbozokera panyaya kurapa kana mchirapa vanhu imi munongonamatira vanhu pane zvimwe zvisecret zvamunoshandisa kune zvakawanda zvakafanana nekuti mumwe munhu anongouya maybe mumwe munhu angori ane musoro kana kuti ane mudumbu ane manyoka handidika then it's just a matter of stretching my hand to them or it's over the phone I command manyoka aya omira koita munhu ane ma-issues ema-altars ekuti zvatinoda kudhila nazvo zvekusaka zvinhu zvako zvisafamba kune mombe dzakatopirwa kune zvinhu zvakawanda zvakaitwa fodya dzakaiswa pasi mazita akaiswa muhari mazita akaiswa mumhango mazita akaiswa kurwizi kunzi uyu kunyange akaenda mhiri kwemakungwa kunyange akaroorwa the end result she or he must fail those things then we have to understand kuti chii chambosaka zviuye then we do according to what is supposed to be done for that particular situation saka masituation evanhu anosiyana okay let's say ndoda kubvunzawo prophet let's say ini izvozvi right now ndine chikwambo kana kuti spiritual husband handi ndiyo pachirungu vanoiti spiritual husband handi pachishona vanoiti chikwambo ndichida kuti nimubvise chikwambo ichi kana spiritual husband munoshandisa chi maprayers munga iyi example yandiri kupa mungashandisa chi maprayers here kana kuti mune hari kana mune banga kana mune micheka kana kuti mune chii chinoshanda ipapa kuti ndibviswe izvozvo okay mina ndimbotsanangura zvinhu zvomashoma ndibva ndapindura chekutanga hanzvadzi yangu kwane spiritual husband yacho iyoyo kune spiritual husband inouya nekuda kuti mufamily ana baba wedu vanga vakaromba sezvamatera yeswambo kuti vanga vakaromba varomba wobva wanzi iwe ndichakupa simba kana kuti ndichakupa umambo kana ndichakupa business kako rigofaya in exchange of every daughter or of every child that you are going to give kuneva kuti baba vatora chikwambo vakaendesa vana unknown to the children kuti isusu haticharohwe saka vanhu vanenge vachipinda mamereji vachibuda vachiona vachirara nevanhu usiku vachiita zvinhu zvakawanda zvine zvichiitika musi zvichirambidza marriage iyo imwe mhando yespiritual husband koita spiritual husband yangouya kwete kuti pane chikwambo kana kuti pane anything saka tatoo nevanhu two vakasiyana kune ari kutomentwa nechikwambo kwete angochiwiwa nemweyo china wotanga kumushandisa uyo angochiwiwa we just command that spirit to go but uyo ane mhiko dzakaitwa nemadzibaba ake patori nelegality so there has to be a way of removing that legal right or that legal foundation that empowers zvikwambo kuti zvimutomende so we've got two people already okay saka tongoti uyo zvikwambo zvana baba tongoti chikwambo changu ndechababa ini chinganidha chii kuti mukwadaburi chikwambo chababa chine chakuda altar yemwanasikana uyu kana kuti mwanakomana uyu yatinobreaka hari nayo tichishandisa hari uye then we'll tell you what to do there's an instruction we'll tell you kuti ubude pane issue you have to raise an altar a sacrificial altar that will exempt you kureva kuti baba vako pezvikwambo pazvine zvauda kuuya iwe waprovidewo a legal platform yekuti mwari even though I've been sold out to the enemy kuti ndite mudzimai now I also deployed my altar to speak for me so you are exempted by that altar so we also break the clapboard for you so that you are exempted from that satanic witchcraft occurrence in your life. Saka ingori hari iyo iyi yamunongotora iyi moto uya naye moto ni munhu otoenda naye moto inamatira moipwanya. Yes. Panyaya hari iyo if you look even at my Facebook page you can go at Israel Kawemba. I started this thing to 2016. Okay. Pandakanga ndiri kugomo kana mutana wedu zvakona kuZimbabwe pane gomo rinonzi Mtemwa Mountain. I was in Mtemwa Mountain and I was praying for 21 days and during that time that is when my eyes were opened ndikaona hari dzakasiyana dzimwe aive magate dzimwe dzaive in different sizes dzimwe dzaive neropa dzimwe dzaive nevana dzimwe dzaive nebvudzi dzimwe dzaive nemadestiny evanhu then the Lord opened my eyes and said ukuona hari idzi dzinoshandiswa to remote control people in the witchcraft world or in the satanic world kuti
munhu anokwanisa kunge ari kuamerica, munhu anokwanisa kunge ari kuSouth Africa, munhu anokwanisa kunge ari kuUK, physically but spiritually ari kumvura kana yekumusha kwawoko, ari kana muhari akaiswa kudanga rekumba kwawo, ikoko that's where they are monitored kuti uyo akuda kubata mari, dzivisai, uyo ada kuroorwa, dzivisai. So munhu anokwanisa kubuda panyama kuti akwira passport aenda, but ogozoswa kumusha nemunhu asina mbobvira akaenda kana kuairport, nemunhu asina kana passport yake, because life is spiritual. Saka tikutorarama zviri spiritual. That is when this thing came. That is when this thing came, and even the time that I was interviewed with Star FM, a lot of other world from the other world, they were very angry with the men of God. Makuite chini hari. Because indadovhunduka ukabatara nyaya yehari ipapa ndadi yehari indoziva kuti hari munoiswa varume votovharira muhari toisa varume mubhotoro tovharira imomo zvino kuchechi zvita kwava nahari so ndadohamwe ndadanyanyoteerera kuti nyatsohwisisa because ndoziva hari dziri dzekuti tinoisa vanhu mukati tovharira saka ndatoziva kuti kuchechi tatoiwo nehari Now, zvandataura zvezve ukaverenga bhuku yaEphesians inoti don't be ignorant of the devices of the enemy. Musave vanhu vasingazive mano evakaipa. Vanhu vose vanoshandisa hari ndosaka tichitodzishandisa because chakasunga munhu ndo chinofanirwa kushandiswa kumusunungura. Uchaona kuti Mwari paakaona vanhu vachirumwa nenyoka haana kuuraya nyoka, akatogadzirisa imwe nyoka anzi achatarisa panyoka iyoyo ndiye achapora. Mwari mushure mekunge vanhu vese vatadza Adhamu aita tuchesotitadze, Mwari akaunza futi munhu unosunungura vanhu anonzi Jesu Kristu. Saka chinhu chashandiswa chose kuti usungwe uiswe muuranda ndio chinotoshandiswa kuti ubude muuranda. Now kune vanhu vanotora vanhu musatanic world kana kuti muwitchcraft world woisa mazita evanhu navarume muhari wovasunga vanhu ivavo. Saka patiri kutora hari yedu takupwanya hari dzose dzakadero dzakaiswa nevaroi, dzakaiswa nen'anga, dzakaiswa nevanhu vakashata vanoshuvira zvakaipa pakuvanhu, kuti pandiri kubreka iyi physically, spiritually I'm breaking any other clapboard that has been used to remote control life yemumwe munhu. Number 2, hari ihari yakushamisa because yaita kunge hari ivhu. Iwewe wakabva muvhu uchadzokera muvhu, munhu paanokutuka nokutuka akamira pavhu. Chikafu chatinodya chinobva muvhu, mishonga inoshandiswa nevanhu kuuraya vanhu inobva muvhu. Saka munhu anokwanisa kuti akavanhendi nevhu wogotuka ivhu. Kana even Mwari paAdhamu atadza, Mwari haana kutuka Adhamu, akatuka source, akatuka futi ivhu, ndokwakabva futi Adhamu. Saka zvinhu zvakawanda zvinoitika nevhu. Saka tikutaura kuti munhu akabva muvhu ndo pasource yematambudziko emunhu. So patiri kutora clapot yasimbolizwa kana kuti yashandiswa seweapon nemuwengi kuparadza upenyu hwemunhu, takushandisa iyoyo futi kubuditsa life yemunhu, glory yemunhu mumatambudziko inoshandiswa sekeji, kuti waiswa mukeji yehari. Saka iko vanhu vesanesa vanhu muhari vachita kuti zvinhu zvakaita zvakashata zvitike kwavari, vanhu vanenge vachiita zvakashata. Saka kune zvinhu tu zvinokwanisa kuitika sisimeri, ndokwanisa kubreka hari iyoyo wakaramba kuti ngatiti ndabrekera sisimeri hari kuti varohwe kana kuti zvinhu zvavo zvifambe kana kuti vapromotwe kubasa. Kwobva kwaita munhu anobva aramba uye akashandisa hari akashata wako akabva ashandisa kuti aiwa mera afanira. Kune zvinhu tu zvinokwanisa kuitika. Chekutanga chiri definite kutanga kufamba kwelife yako. Chechitu munhu yakaramba achiita nharo, shoko raMwari rinoti usaregedza mwoyo achipa unofa. But our mission, we don't rejoice over the death of people. We want people to be saved. But kana munhu akaramba akatsidza kuti as long ndiri mupenyu uye ndakagarira hari sisimeli kunyange wakaita sehawana chavachaita, then that person aprofita upenyu hwake kuti kufamba kwezvinhu zvasisimeri kufa kwake. Saka muri kureva kuti apostle vanhu vanotokiita inini ndine munhu andinetsa apostle, kune munhu andondinetsa vhidhi anongondituka achingondiitira zvimalaivi akachingondituka, hamugoni ungourayawo zvingozororawo. Ndiri munhu akazvinyararira handina kana ndombotukana naye kana kudii, asi anenge achingondituka ndanetseka. Ndibatsireiwo profeti. No, tinoita kanzeni kana muchitukana togadzirisana tisara kuroya kukanganisa upenyu hwako. Kwakusi kuroya here? Akusi kuroya here koko asi ngataure shuwa profeti, akusi kuroya here kungoti ine everyday tingoti imi profeti, ati profeti Ishmael everyday nichingokutuka imi musingandipindire everyday nichingokudaily, akusi kuroya here? Akusi kuroya? Kuroya wako imwe mhando, asi kune mhando yako yatinokwanisa kugadzirisa. Esi zvandataura kuti we don't rejoice when people die, even God does not rejoice when sinners die.
but pane level yeuro yekuti kuti mwoyo wemunhu wasindimara nekwekuti atopfuura level yekutendeuka because anotoziva kuti zvinoreve chii kwaari kutendeuka kwacho, saka haasi ready at any given time kutendeuka. Those ones we say suffer not they wish to live, and they will be buried, and unotonowawiga. Ingapakaipa. Alright, pane munhu abvunza mubvunzo uyu sataningirira hedu ati kona isisimeri tibvunzire kuti ko Jesu akafirei zvavari kuda kuvaka imwe altar inoitwa nemaoko evanhu. That's a very good question, and it's a valid question. Number one, we have got two types of messages. There is the gospel of salvation. Gospel of salvation ndio yekuti hakuna effort yako semunhu. Ndi Jesu ari kuita zvese pamuchinjikwa chako kumugamuchira nekumutenda wotove mwana koma wotonzi neshoko ramwari vose vakamugamuchira akavapa simba rokunzi vanzi chi mwana vana vamwari. Yes, that is the gospel of salvation. Iroro nderekugadzira vanhu kuti vave neupenyu. Hapana effort yako apa, hakuna, hausevhe bhozi wakanaka, unosevha bhozi watenda mwari wakagamuchira Jesu kuti ave ishe namuponesi wako. Now you develop now from being a church member or a church fan to become a kingdom citizen. For you to be a kingdom citizen, there are principles that are laid down. That is where the Bible says you work out your salvation with fear and trembling. There are things that now are demanded for you to do. For instance, I love to be very practical. The Bible says no weapon formed against us shall prosper. Is that true? True, yes. But it's true, right? Yeah, it's true, but some other weapons are prospering. Now that's where I'm coming, and then when you look in reality, problem yavanhu vanoda kupota mascripture vasina the spirit that inspires the writing of the spirit vanofarira argument. When you look at their lives, they are sick, they are dying prematurely, their lives is always every day life yavo ine kuchema. Jesu vacho vainaye then and vanonamata vanotsanya vanoenda kuchechi. That is very true, but life yavo haina chinhu chinopa evidence yekuti vana vamwari. Then that is showing you something is wrong. There is something that you need to do which you are not doing. And Satan anotofara kuti Satan ana problem nekuti vanhu vaende kuchechi. Unoona Farao anoti regai vaende asi ngavasaenda kure. Farao ane problem nemunana wako, ane problem nekubuda kwako. Kuenda kuchechi he will not stop you. But anoti kuramba uri muchechi imomo wakabatirwa mari yako, wakabatirwa marriage yako, usina kwauri kuenda uchingodzengerera uchingotaura kuti Jesu akafa kudhara, Jesu akafa iye Jesu wacho nekufa kwake anototi wose anouya kwandiri ngaatakure mutori, ngaatakure cross yake. Carry your own cross. What is that? Takura kazvinokunetsa uye nazvo. Carry your own cross, and yet he has already carried the cross for us. So it shows there are hakuna kune mablessing vanhu tinofarira kupota kuti ndakaropafadzwa nokusingaperi. Every blessing yaMwari ine condition. Hakuna blessing inongouya. Apostle ipapa ndakuti poka neinemi asi apostle ndanchikumbira kuti ora ichiko zvine hedu timbobvunza zvimwe asi ndombokumbira kuti tisina hedu imwe guest atinaye pano mumbodzoka pano timbonyatsotaura imimi iri show yenyu yakangozvimirira because we've got a lot to discuss nokuti papa makutotsa mubhaibheri racho rinoti Mwari vanotaura kuti salvation is for free. Zvino ime kana makuti Mwari vanotipazve makomborero neconditioni ipapa ndakutoda iri show nemi titoga pasina umwe ari kuuya apa. Salvation is for free in the sense that you are not paying anything, you are not doing anything. All you are doing, when something is for free, it doesn't mean it's for free, Sister Mary. Jesus Christ has paid the price. So the freeness of wepachena kwacho kutaura. Jesu akatobhadhara mubayiro wechiwi. When something is for free to you, it doesn't mean it's for free in reality. Zvakangofanana nevanhu vezvinezvi vari kubetserwa neworld vision vachipiwa zvinhu mahara. Someone is paid for those things, even though iwewe kuri kukuzvireceiva pachena hazviroti ndezviri pachena. Kuna akatobhadhara. So for salvation for your spirit, yes, Jesus Christ has paid the price, and the devil cannot do anything about your spirit because your spirit is already paid for. But he can do something about your health, he can do something about your wealth, he can do something about your marriage, because there are things that you yourself have to do. Okay.
aiwa takudzwisani. I hope kuti panapa muchadzoka tine munhu akamirira pasenbai anoda kuzoenda kubasa bai manje. I hope kuti muchadzoka prophet panapa kukumbira iko kuti mumbodzoka imimi muri prophet Ishmael makazvimirira vhesasi madhayaris panapa tichinyatsotaurana nemi timbotaura nyaya yechikristu ishi timbonzwisa right. Saka imimi prophet mbotiudzai imimi inini oraiti iyo yamataura inonzi protocol iyi kuti tizouya kuprotocol tinofanirwa kuya takabata pakadii? No, isu hapana panonzi munhu honestly speaking sister Milani, munhu wese ari kuenda kunoona munhu waMwari achiziva kuti ari kunoona munhu waMwari mwoyo wake ini ndinotenda inonzi mwoyo womunhu unofanira kuku like zvakaita so nemukomana wake vakati tarasitwa nemadhongi edu but muno there's a prophet right and but hatingaendi kumuprofita tisina chinhu zvakanzi apa tine zvinhu zvatinazvo panapa let's take those to the prophet. I don't charge anything kuti munhu ataure neni iwewe semunhu ari kuziva zvaari kuita ndonoziva zvaunoita. Okay, saka ma1on1 chero chida kuya kwa ma1on1 enyu mafree? Yes, 1on1 yangu they are free. You bring something to see me, whatever offering you are bringing, then if there's any instruction that I will give you, then you take it from there. Saka kana mchiti ndoenda kabata something murora chero ndikauya yangu ne kuchima 50 US bondi banzi 50 bondi kana 100 bondi kana 200 bondi munongogamuchira kana kuti munofunga kumutangira kana kuti munogona imi munototangira pa 500 zvichikwira kana pa 1000 zvichikwira? No, anditangire pa any amount, ndinotangira pa mwoyo womunhu newillingness yemunhu. Okay, saka mati muri kuavondeo imi mati kupi ministry but as you know in Zimbabwe ministry haisi hakuna ministry we are helping people online, we are doing my video calls, people are calling from my video calls, that's where we are zvakawanda zvikiitwa pafoni. Ko zvino manje tongoti tine vanhu vanenge vari kunyika dziri kuno kunana South Africa kuno vari kunana Botswana vari kunana UK America Canada zvichinda zvakadaro vanenge vachida kuti izvo zvapa musati matiudza kuti namba dzenyu dzinoti kudii vanenge vachida kuzotaura nemachifona zvino anenge asati abata ka something saka munomubatsira here ozobhadhara yake after mambomubatsira kana kuti zvinofamba sei? Namba dzangu kwevanhu vese vanhu vazhinji vese andiri kubetsera zvezvilike izvozvo vakawanda tokubetsera bhosi muno kuZimbabwe kuungana kuchiri kunetsa vanhu vakawanda tokubetsera vakawanda vekumhiri kwemakungwa ikoko tokutishandisa foni. Namba yangu inotiyo +263 mirai tinyore regai tinyore 00263 785 602 388 ndoti apostle here kana prophet? Apostle IK right. Iyo namba tanyora. Saka mati mimi vanhu vari kunze kwenyika ava vanongouyawo vasati vabata chinhu kuti mungotaura 1on1 then vozobhadhara avo paleta nokuti izvo zvacha chandino maybe it's my calling sister Mary chandinokoshesa inini healing yavanhu ndatoda kuita yandidika kune vanhu vazhinji vese vandinotaura nawo chandinonyanya kukoshesa of course kutofanira kukubetsera problem yako but even ndakubetsera ndinoda kuti life yemunhu izosangana naMwari at the end of the day, so I celebrate it more when I have more people to talk to, more people to minister to, because that is my assignment at the end of the day. Zvimwe zvinhu zvakawanda zvinodependa nesituation yemunhu kuti situation yake what is that is demanding. Kunova munhu anongori nemusoro uri kunetsa uda ngonzi netsa raJesu bora uende sezvandatara pai kwenda mumwe munhu ari kuafektwa neuroyi hwomumusha, mumwe munhu ari kuafektwa nefamily pattern kuti vana vese vomufamily maybe vanongofa at a certain age, vamwe vanongorwara nechirwere chimwe chete. A lot of things happen in my families atinobva, vamwe vanoshanda but hapana chinobuda, vamwe havatenderwi kuvaka no matter how much they want to build havasati vavaka havavake, vakada kuvaka kunotofiwa. Saka these are things that we discuss even mubade takutaura naye kuti alright this issue, this is what you are supposed to do. Kune mumwe is just a prayer then that's all. It's not everyone anonzi ngaatodzi maybe ngaabvi kuti order, it's not everyone. My situations edu anosiyana. Alright, saka muchireva henyu kuti imimi vanhu pavanotanga kungouya vanogona kungouya avo then muzobatsirana muchinyatsokuona kuti problem ifamba. Saka munoprofita munhu kana
totaura nyaya hazvina need yekuti utange wabhadhara anything. I talk to you. Pakutaura apa ndichiuya ini ndisanda kudzai dambudziko rangu munondiprofita here kuti mundiudze imi dambudziko rangu. No, it's not everything that I prophesy. It's not everything that I prophesy. Some of the people will tell me their problems and I tell them what to do. Okay. Sometimes I will prophesy to you, I will tell you what is happening. It's not everyone who is going to tell me I will prophesy to you. Some of you will tell me your problems and I tell you what to do. And the next, what I know without doubt is will have a testimony. Aiwa takunzwa imaita yenyu prophet ndikutoona kuti vanhu vatozara kuma inbox kwenyu izvozvi kuona kwandiri kuita kudai vamwe vatozara kuma inbox vamwe vakutofona vachidavo kubatsigwa hapana chakamboipa tinoda kutendai zvenyu prophet handisi pane mamashoko here muchiri kuda kuti mumbotaura asi ndaizongokumbirawo zvangu kuti rimwe dhei kana zvenyu makangosonoka mambofunga kuti chanyira panapa timbonyatsoita kasesheni kakangonangana nemi chete kwete zvekuti kenyu imi kengoti panapa nyaya dzebhaibheri tichingoonesana nekunyatsosvika pamudzi nekungodzidza kuti pamukuda kuenda papatinge tichirasika nyaya dzedoctrine dzone dzakaidzi mumwe nomwe anenge ane understanding dzinosiyana-siyana zvinotita tove confused senge isu vazhinji kwete isu toga vazhinji apa anenge tove confused tikasaka zviri kufamba sei bhaibheri apa ratinotakura i1 asi kana zvitsanangudzwa zvakasiyana saka hatichazivi kuti toita sei chaiko chaiko. Right, Mashoka, I'm ready to come back to your program, but anytime you just let me know, I will prepare and be ready for you. Okay. But Mashoka, mashoma ndekuti vanhu ngatisamiswa ine doctrine yamachechi. Munhu mumwe nemumwe anodanwa neassignment yake inini ndikaona munhu ari called to prophesy only. I should not condemn good. In an apostle, there's the grace to prophesy, there's the grace for deliverance, there's the grace for teaching. Ndopa ndachida kubata ipapo. Ndema mangondudza kuti chete yamuprofiti papa ndaitokudzira paberi pevanhu vose vari panapa 1400 koma kuti chizve mi pastor prophet because a prophet has got 5 ministries, all ministries dziripo pana prophet. Saka dema manditi yamuprofiti apa ndandichati aiwa prophet koma rasika apa pezveni. Then vanonga vadzidze kusarama fake life fake life when people fake life ndeyekupretend kuti zvese zviri right when you know kuti inside yourself you are broken, but obviously you cannot go around telling everyone your problems, but when there's an opportunity for your situation to be attended to, be available. Mwari haasi kuya kunotsvaga vanhu vekumethodist, Mwari haasi kuya kunotsvaga vanhu vanopinda chechi yeapostle IK, Mwari ari kuya kunotsvaga vanhu vanomunamata mweya nemuzvokwadi. Ndizvozvo right saka yes nanzwa futi zvemuchitaura kuti hanzizvo vanhu they should stop faking life saka muchire koko iya sei inoti izvo fake it till you make it saka mukutisa fake asi profeti wofuti maoda kuti kanyira masire queen maoda kuti kanyira masire queen edu varegei tifeke. It's a statement from the underworld. When you continue to fake it, then you are living a lie. When you are not yet there, you pay the price for you to be there. Don't fake it. For instance, even for me to be anointed, yes, God has called me, but anointing I wear both wakadanwa. You work it there are a lot of sacrifice that we do. Sometimes you go for days without eating and fasting. Without eating, you go out there because you are not anointed by luck. There's a price that you pay. So even if you want to be rich, do what you are supposed to do. If you want to do good, don't pretend to be, just be it. And you see life yacho vyantsaka kunakidza because hausina zvakawanda zvekuwanza. Life yekunyepa unogara uri patight, unongori papressure always yekuti sabadoko kumaintaina a certain lifestyle isiri yacho iyoyo. Unofanira kutogara uchitongomeka kuti une bhuku rako rekunyora nhema dzako kuti dzigare dzichingokuti vanhu ungobhilivhisa vanhu zvisiko. Ini ndakatokuudza kuti ndakakupwanyira hari yako zvakutofamba. Asi kukubhilivhisa vanhu ndokutokuudza kuti and then nditoti even uzodzoka kuna sisi vaya sisi melu uchaudza wakapwanya hari. Of course vamwe wedu for privacy vamwe havadi zvavo kuisa life yavo papublic, which is fine. But kuna mwakasunungwa ndokuzoda
kuno mwana kachoti ndakatobetserwa ndakangotaura nawo akapwanya hari zvinhu zvako zvakatanga kutofamba. I have heard there are a lot of people that I've helped in South Africa, there a lot of people in UK and a lot of in America that I've never seen face to face. We only spoke over the phone, and even now phone yangu ndio wakangozara noishkotara now. So, and I love also to mentor them and to lead them to after deliverance twakurudzira kuti mufundisi anokwanisa kufa, but you have to understand the mystery and the system of God for you to be victorious in everything. It's not just a matter of declaring that I'm victorious, I'm a vakama. No. Anyway, that one, madam, prophet anonakidza guys. Prophet gawadzoke guys. Vangani varuda prophet guys. Varuda prophet guys. Ishewaiwo something kuti prophet tikwada bheki. Prophet tinenyaya nawo tidambonyatsonzwa prophet wanyatsotuza. Imi prophet last question yanga ndine kwamuri prophet. Mune makore mangani? I'm 37 years of age. I'm actually turning 37 this June. Year. All right. Saka makatoro right? Yes. I'm very married with a I've got a very good family and a very supportive wife. And she's actually my pillar. Okay. Zvinova madiaries angu arusa. Ndati kuda apostle avana vakudi anakada pakichen ndikati aiwa kaipo panapa munongowana wechi wamunongotorawo mukawirirana mukaseka zvino masori yenyu madiaries madisappointiwa. Prophet vane mhuri yavo vane mukadzi wavanotova support sezvavanotoita. Saka madiaries tambirai kure na prophet vane mudzimai havana kudisappointiwa. Havana kudisappointiwa. Prophet vanowanamatirawo vana vavo chaivo vasingavatambise vanoda kuvaroora kuti vararamewo zvakanaka. Alright. Aiwa. Saka wanzi na prophet ndinopa nyari ndokunamatirai kuti muwane venyu imimi vachakurespectai vachakudai handitika zvakanaka. Saka na guys number taisa idzo handitika moenda kuna prophet IK vachanotaura nemi zvakawanda vane zvinoda. Indafarira soko ratagona prophet 1 nekuti usanyare handitika dambudziko nderako iwe ndio unoza dambudziko rako ndio unozati wanenge wabva kupi naro uchinyepedwa kana kuti uchinetseka ndambudziko rako pasina chiri kubuda hanti since vati ivo vanongo kukutarisira kuvhenekera dambudziko rako it's for free. Kana uchiona kuti unaro dambudziko I don't see no any harm in just going unodi yako unotesta mawaters handiti ona pamwe ine vhano achakakodzangurira uchizivi wakabva kumwe kwese uko uchizama kubatsirika zvisingabatsigwe pamwe izvozvi so breakthrough yako iri pamberi pako pamwe iri pana prophet ivava hani maona saka zvanangotidi titaurirane prophet nhamba dzavo dziripo musanyare ndoziva kuti izvozvi ndokuzivai madhairi kuti mazara ikoko handiudzigwi nezvenyu ndoziva kuti mazara izvozvi kuwhatsapp kindai munodi munotaura naprofeti tikapedza show yedu yanhasi moenda kwaprofeti iko ndoimbogarai pano tipedze show mozoenda kwaprofeti handitika munotaura nani naprofeti profeti wedi vokuonesaiwo zvinenge zvichida kuitika handitika network yaprofeti yabhatisa saka profeti at least vaindawo vachitaurirawo zvadati zvavanga vachida kuzvitaurira nyaya dzavo ini handingarambi kana munhu ati ndinoda kuuyawo ndizotaura nezvandoda kutaura tinongomupawo zviminitsi zvake handiti ndisingaregai tiunze guest yedu yanhasi handitika let's hope kuti zvoda kuseparate redzi kana kuti tinogona kuita ayo show 1 regai tifonere guest yedu yanhasi tione chongoita show 1 handiti zvinogona ngoita zvongoita Samantha hanzi waters will test atiregi haiyo igaro ziva kuti madiaries waters vanototesta havaregi izvozvo madiaries havaregi right gaiti vafonere hello vasikana makadi zvenyu aiwa tinofara tinokutendeka nekuti tichitsika pano ndifunga mama angoti ko ndini muridzi wenyaya yako havachapedzi ava sei handiti alright papakanaka zvapo so maita henyu matitsika pachirongwa muzuva ranhasi makafona mukati ndine nyaya yangu sisimelisoso nyaya yenyu moziva mapindura ndakaita nezino ndikwadzokufarira kungodzokoredzwa zvinhu zvandakataura ndakati nhaye asikana saka ini nyaya iyi moda kuti ndikubatsirei sei nyaya yakadai idangu nyaya iyi ikaendashaya kuti ndoti kudii asi kwatinogona hedu kuti timbobvunza vamwe regai timboenda kudhayariziko kuna mwanenge vane wisdom dzakanyanya kana intelligence dzapamusoro vanotibatsira kuti nyaya iyi toifambisa sei toidii handitika nokuti the other party yacho yamuri kuinvolva panyaya yenyu iyi handitika ndavava vana ino moiti ndaa here ana kana vekuvhenda
mavhenda ndivo saka ndashaya kuti chero izvo zviri kuti kwai izvo zvichimbokati izvo tichavafonera kapano kuti titaura kuti kuti ina handitozivi kuti chivhenda handichigona kuziva kuti macherano abudhi musanda watate ndozvanongogona zvizhinji zvino handizvizivi kuti vomakadzi vontate ndozvanongogona zvimwezvi ina handizvizivi kuti nhasi pandotonetsa ipapa right but tisati tanyanya kuti tisvike hedu pakuti tinyatsonzwa ken mungatitsanangurira kuti nyaya yakunzi yapachirongwa ndeichi ndanga ndichida kuti murume uyu andipe property yangu back right toda kuti nyaya yenyu tanga ine nyaya yenyu pakutanga chaipo pakutanga kwenyaya ndo patoda kutinyatsonzwa kuti vanhu vanoda kubatsirai vabatsire vachiziva kuti nyaya yakatangira papi kuzosvika pamasvika nhasi murume aishandira kupolokwani murume wenyu here tichigara kusisheho mirai murume wenyu here kana kuti anga ari murume wenyu ndongoti murume wangu because ndakashayikirwa nomurume wangu 2009 ndobva ndazogara nomurume uyu ndongoti 2010 2010 murume uyu ndobva anondizivisa kumusha kwake kuvhenda anga asina kumusha tanga tichisvikira pamai vake saka mai vachona vakabva vati ndandine zvivana zvangu zvisikana zvidiki zvomurume uyu akashayika vakati aiwa ndipei umwe mwana ndigare naye umwe musikana mudiki ndobva mai ava davapa umwe musikana mudiki ndobva vagara naye musikana mudiki uyu mukuru wachona kuno mudiki vagara naye mai vaya vakatanga kuti mwana wangu ndamutengera chifoni ndobva vati aiwa mwana wangu unochajisa foni unopedza magetsi vachimutuka mwana wangu ndosaka baba vako vasingavaki musha kubvira murume uyu murume wenyu ndobva ndatora murume uyu ndobva taenda kwachifi ndobva tandotsvaka stendi tatsvaka stendi ino murume uyu anobva tawana stendi ndobva sezvo ina ndine mari yangu uyu kuti ndandashayikirwa nomurume wangu anga achishanda muami saka ini makatora mari yemurume wenyu akanga ashayika mamochilabhasta neuyu munyuwani alright ndobva tavaka imba kuvhenda kuya kwachifi murume uyu wanga asina chanacho because anga amboparadzana neumwe mukadzi handimuzivi mukadzi uyo anga asina kana chimwe chaanga anacho murume uyu ndobva tavaka musha uya ndobva wapera ndobva ndanotoke nokugara mai vachiramba vachinetsana nomwana wangu uyu wandavapa zviri nani nditore mwana wangu ndimutsvakire musikana webasa agare nomusikana webasa achienda kuchikoro asi ndaipota ndichihodha ndichitengesa ndichienda kuzimbabwe saka ndichihodha ndichitengesa ndichienda kuzimbabwe chimwana chandaiva nacho chaiva ne6 years murume uyu ndobva haungafambi nemwana kuenda kuzimbabwe wacho unodzoka kuswera mangwana siya mwana ndichasara ndichimuchengeta chokwadi ndobva ndadini so murume ananchiziva kuti anga nekene vana zvisingaiti ndobva ndamusiyira mwana ndobva ndakurosa bhodha rangu ndobva ndaenda kuzimbabwe ndakurosa bhodha ndiri chipa baiti bridge ndobva ndakareceiva meseji noumwe munhu achiti mwana anyangarika ari kutsvakiwa nemapurisa izvo mwana wangu uyu we6 years anga abatiwa nemunhu arepiwa murume uyu anga asiya mwana uyu aenda kudoro kana kuti kumahorero ake amheno ndobva arepewa saka muri kuti mwana ne6 years akarepiwa maenda kuzimbabwe masiyira murume wenyu mwana murume kwakuenda kudoro kana kuti kupi kuva kune vamwe vakadzi amheno ndokubva adzoka ndokuwana mwana abatwa chibharo mwana ndobva abatwa chibharo ndobva ndafonera ini ndiri hedresa mbva ndafonera mukuru wamapurisa wepolokwani vakoma ndine problem mwana wangu ashayikwa kumba vakati uri kupi ndikati ndatova ndiri kuenda kuzimbabwe ndobva vatokeregedza nditume mapurisa vakatuma mapurisa vakatuma helicopter dzakatobva kunana makadho kunana Louis Richard kuzoresecha mwana because ava mai vaipaziva pamba pangu iye akaona vanhu vachitsvaka mwana akabva asvika pamba vatikochi vakwai mwana wako iwe ashayikwa ari kutsvakiwa adisapia vakwanzi mwana uyu tikawanikwa iri negligence ichasungisa parent asi yanga isiri negligent because anga asara ari mumavoko make
saka mwana wayo ndobva awanikwa anga atokuvadziwa pasi pese nomunhu anga atomurepa ane over 30 something years. Shuwi akabatwa here munhu akazobatwa 2013 ikazopinda 2017 mukoti akapuwa life sentence. All right, okay. Aibva kudzanini munhu wachona. All right. Murume uya ndobva zisi vangu vaiva lecturer vakazosheka vonekedza vakatoti aiwa maybe murume uyu anga achiziva kuti chii chaitika kumwana wako chinyi but ini nokuda kwandaita murume uyu tichingoti aiwa murume wangu no haangatumiri kuti munhu arepe mwana. Murume uyu ndobva azowana transfer kubva muPolokwane akunoshandira kuMpumalanga. Ndobva ndamupa property imwe yanga iri yangu ini kuti ndobva ndandotsvaka ndafonera umwe sisi anenge kuti sisi kuMpumalanga nditsvakirei kuti murume wangu awane pokugara achishandira koko musoja murume uyu futi. Musoja wemuno muSouth Africa. Ndobva atsvakirwa pokugara ane almost about 55 years. Ndobva atsvakirwa pokugara nasisi vaya atsvakirwa pokugara ndobva removal yavo yamba yatora zvinhu ndobva yaendisa kuMpumalanga. Ndobva anditi okay mama tevera iwo kuzorongedza zvinhu kuti unoda kuona kuti zvimire sei wadini kuuya uzorukira kuno kuMpumalanga. Ndikaonoti no kurukei ndambovaka musha kuno kuVenda ndikaenda kuMpumalanga kuri nevana kurukei kuruka musoro. Munoruka musoro imi. Ndikati zviri nani kuti ndiruke ndiri padhuze ndichikwanisa kuti ndiri muPolokwane ndomanya paVenda ndichicheka vana nomusikana webasa. Saka zvakazoitika ndezvokuti vamwene vangu imi mai vake vakati wadini kushanyira murume wako waona kuti chinomukonesa kuti asachauya sezvaaimboita kuti waiti every 15 atambira anouya. Right, mira ipapo murume wanyu bva pakatransfer kubva kuVenda achienda kuLimpopo handiti kuPolokwane kuMpumalanga akaita mamwedzi kana kuti maweeks mangana asina mbodzoka kumba. Akatora almost about 2 months asina kudzoka. Pakasonzi navamwene apa tevera unoona kuti sei asiri kuuya. Tevera unoona kuti chicha mutadzisa kuti asauya. All right, bva madii. Before ndisati ndada zvokutevera pakaita mukadzi waane mwana nayewo kwaimboshandira kuparavuro akanga akamitisa ime girlfriend yake ndobva ane mwana nayo yakabva yati ticheka aishandisa foni yangu murume uyu. Foni yangu ndandakaiseta kuti akatora picture inomanyira yoenda kustatus. Alright. Saka iye akatora picture yegirlfriend yakashama iri pamubhedha. Saka picture iya ndakabva naona kuti iya pamubhedha pangu ijuvheti rangu iro mukadzi uye akashama. Ndobva ndaratidza vamwene vangu vakati ewa iwe tevera inda unoona kuti chii chamukonesa kuti adzoke. Asi usasvikira pamba ipapo pamanga makatsvaka pokugara svikira kumapurisa. Indakasvikira kumapurisa ndasvikira kumapurisa murume wekuda akazoudzwa namai vake vekuti mukadzi uri kuuya ukoko ndobva atiza achitiza akaudza mukadzi uya wanga achigara naye kuti aiwa ndiri kuenda kubasa because ndikuka mubiki wamasoja. Ndichef ndichef kuti ndiri kuenda kubasa izvo kumukadzi anga atomunyebera nhema anga asingaendi kubasa anga achinda kune umwe muhure futi zverimwe rake. Saka iye murume wenyu aida kuti kana masvika pamba apa imimi pamunoziva pamanga moenda apa maina vamwe neindai mukasvikapo imi mosangana muri moga imimi negirlfriend yake atiza. Ndozvaaida zvino asi vamwene vamwe vakati usasvika uri wega because vanhu vekumuPumalanga vari dangerous unokuvadziwa. Kuti saka vamwene ava possibility yekuti vaitoziva kuti kune munhu aivepo handiti. Vamwene ava kuzviziva vaitozviziva because uyu munhu waigara naye akambotomubaya nebanga kumusana akamuruma pazamo murume uyu vachigwa. Akarumwa zamu ndiani mukadzi? Murume uyu wangu. Achirumwa nemukadzi uyu ade akadambura zamu racho zoruma usiya. Achirumwa nemukadzi uyu. Aida kutomubata pamberi because achiudza mai anoti mukadzi uyu very violence. Aida kudhonza pasini. Pasini. Avakomaka zvakaoma enderai mberi pazvadii.
ndasvika mapurisa pandakasvika paya kuneosprit baba ndauya nokubira kuti mundiperekedze pakati ndoda kuti munhu uyu adini ndanatobva nebepa re-protection order because akambouya kuvhenda akada kuita violence neni saka ndakanda muvigira bepa rokuti asaine kuti ini tofanira kusangana kukoti mapurisa akati unotaura zveu ava vanava pano papolice station vanogara vakazara uyu nehure rake vanogara vachibayana nemapanga nokurovana zvidhakwa zvevanhava. Okay, mapurisa akurumirawo. Mapurisa akati pinda mubveni handi takaina namapurisa ndichisvika paya mapurisa akabva anoka tatichinoja 2 rooms netoilet kanenge kaflat mapurisa akati kokoko iye akanhuvani nechirudzi chavo chokuicho akurunedzera munogoreyu handei nayo mapurisa ndobva avhura saka pakavhura mukadzi uya ndakatomuona akatomonera morning gown rangu. Okay. Ndobva ndati maiwe morning gown rangu usabata chunu iwo sabata chunu ndikati kushandisa zvinhu zvangu mapoto angu chinchi kuti ingozero unoshandisa zvinhu zvangu ndisi zvomurume uyu vaina mapurisa usabata zvinhu chiri kuda baba pano vainepi aiwa baba pano havapo baba vadana kubasa regedzai ndifonere kubasa foni yavo yakadzima wanga ukatodzima foni yavo babavo ndokwachirigai ndifonere sekuru vavo kuvhenda ndibvunze kuti vambovabata here vavaudze kuti mapurisa ari kuvaka mapurisa akati okay tinokumbirawo kuti uvaudze kuti tiri kuvada kuno kumapurisa kana vakakona kuuya kuno kumapurisa tichaenda kumukuru wavo wearmy tinoronedzera situation iripo uyu mukadzi uyu haagari muno wabva kuvhenda ndovokai asi mukadzi wake vakwanzi iwe mukadzi uyu wabva mumba mamurume uyu kuvhenda never mind kuti asi mukadzi wake kubvira kuti ene murume uyu aiudza mukadzi iye uya kuti iye mukadzi uyu une aids mukadzi uya achindifonera achindishauta ndikati unobvaudza vanhu vako kuti ndine aids iwe wakagozondida ndine aids but kuratidza kuti iwe hauna here aids vachindituka vachidini saka ine chandaingoda ndechokuti murume ngaadzose property yangu ene musha wandakavaka pavhenda handisi kuzoubva because pane mari yangu chida kuti ndibve pamba ipapo unobhadhara mari yangu peki indasaka kune kuti mandisesani madura here kuti kwai ndakati yewe morning gown rangu ndoyamandipedza nayo makaita kuvhunduka mona morning gown ndochi rakapfekwa nemunhu ndakatopfekwa nemunhu kutoita sokuti ndezvake ndakazama kuenda kunana sekuru ndunge ndikasvika sekuru ndunge vakati zvinhu zvaunoda pano hauna kunge wakazvironga zvaunoda kuita ndichida kutoindisa kana murume uyu kana nehure racho saka makatomboenda kwasekuru ndunge vasati vafa vasati vafa ndichiti bheta ndiwache china ibve alright sekuru ndunge vakati hazviiti mboenda unodzisaita nomwoyo wako unoita netemba ndoda munhu anenge ashinga kuti zvinhu zvandoda kuita izvi ndakuda kuzviita ndakadzoka ndisina kana chandabata kana 1. Okay, right. Saka mati imi nemurume uyu makazorambana here kana kuti muchitori mose nokuti tinoda kuti zive kuti zvinhu tinotora sei zvinhu kana muti murume nemukadzi that means zvinhu zvakewo zvinhu zvenyuwo asi kana makarambanewa zvinhu tonotora murume uyu kutaura chokwadi ipapa pakafa vatete vacho vanga vane 120 something years vatete akauya achienda kuna mai vake inda ndisipo nandiri kupolokwani ndobva nehure rake raidhraivha mukwaimwe chembere yaidhraivha mota musoja chembere iyoyo kwaye akabva ati kuna vatete vacho nai vane 120 years vakati uyu ndiani ko mukadzi wako uripi nevana ndobva kwanzi hanzi vatete vaya vakabva vati kana ndofa muzive kuti ndaurayiwa uyu wauya nechembere yake pano asi inobva
ndikazouya the following day ndisingazoti murume wadarikawo nepana vatete vaiva 120 vatete vakandiudza kuti inansi anzwi chivhenda zvakanatsonaka chimwana changu ndo chinotaura chivhenda because anodzidza kuno kuvhenda ndakati mama muri kunzwa here zviri kutaurwa natete tete vanotaura kuti baba vauya pano nehure ravo pano asi iwe usabva pamusha wako wakavaka nyangwe dai akadini iwe usabva vatete vanga vane dzidziso vanga vane advice yakanaka havo kuti haungasiyiswi imba yako saka izvozvi imimi saka imi sanganai nemubvunzo wangu vakoma ini ndati nemurume uyu muchiri kudanana here izvozvi handisi kuziva kuti murume pare zvino handina kuti ini ndakamuramba kauti yakandiramba hana kuti handichakuda kuti murume uyu ndine 2 years no communication naye 2 years yeah, no communicate atauri neni akatondibloka kana pawhatsapp kana paipa pacalling zvese atauri neni ini ndotorarama nemari yomurume wangu yawakafa wokuti ndinotambira pensions fund. Alright. Saka imimi mwana mudiki uyu ane 6 years izvo zvave ne8 uripi? Ndinaye pano ndiri kuno kuvhenda nokuda kwelockdown. Ndinaye kuno izvesi. Alright. Asi imimi makushandira wane 10. Asi munoshandira ipi izvo mazuva ano? Takamira isu masaluni handi asati aiapproviwa kuti titange kushanda. Munotori nesaluni yenyu? Ndotova zvangu kumba kuvhenda pamba ipapo. Alright. Saka imi mati property yamuri kuda tiri kutaura nezvayo panapa ichii nechii, imorning gown nechii. Magubezi angu, sisimeli, firiji, zveshe zvemabeddings mozvisira. Ndiro dzangu, mubhedha, zvakangowandisa zviya zvokuti munhu kana achiti ndine room inenge yakazara zvinhu izvozvo zvinoshandiswa nomunhukadzi. Right. Saka imi zvinhu izvi mati mune 2 years hamusi kutaura nababa hamuna communication. Baba ava possibility yekuti vari kugara nemwe mukadzi izvozvi vanayo handiti iripo yekugara nemukadzi. Saka imi zvinhu zvenyu izvi zvakashandiswa nemwe mukadzi izvi muchazvida here mozvidi? Ndakati iri zvinhu zvakashandiswa nomunhukadzi uyu handizvidi, chandinoda ngavangonditengera zvinhu zvangu zvitsva. Alright. Makataura nani imi baba? Ndakataura nehama dzavo ndikati ini kuti atsike pano pamba achiti kakuti because aiva nesystem yekuti neye mukadzi wangu ndokumbira uregerero unongoziva vanhu vechifambira vakaona murume vanobva vatomubatirira ndikati ini chandinongoda ndoda kuti kumutengere zvinhu zvangu zvitsva. Alright. So iye murume wenyu makambenge mataura naye here feya kuti mumuzoti ndokumbirawo kuti unditengere zvinhu zvangu murume kana mukadzi aripo izvo zvindoupi ndiye wokurumwa zamuyu? Okuruma zamo uyu zvakazoitika ndizvokuti ndakazoenda kuna vamwe madzimai kumasvingo vanoti anoita nezvechipostori vakatirekedza ndikugadzirire ndakaba hembe yomukadzi uyo wokuruma baba vazamo vakazobva nomurume uyu avinga baba vakubasa vakugara nouya mukadzi uya musoja vanga vachishanda naye baba vandobva vatora chigaro kwaipa marara vachitaura ivo hanzi ndichiperekedza mukadzi uyu achibva muofisi mangu ndobva vatema mukadzi uyu musoro muya mukadzi yanobva wira pasi ndobva mikisana brain nouruzi ndobva andoraramira kuchipatara. Saka vakazosiyana. Handisi kuziva kuti vari kugara nomusoja uyu kana kuti vari kugara nani nouyuyu wokuvaruma zamo asi uyu musoja uyu kodhi vakatozoenda naye kumendenenzi yomunhu yawakanditasa pastatus yomurume wako pane munhu wakashama ipapo hanzi vakamusiya ari panze pekoti vaenda kuvariation kukoti hanzi vakatozodamwa nemusecurity kasirai munhu wamunaye wamauya anodhiraivha mota mukadzi uyo ari kungozvimamira ari pashi ini munhu uya ari kupalaurwa angaundiudzi kuti murume wako wauya nemunhu kuno kukoti asi atozodamwa kunzi kasira because munhu anga kuzvimamira. Ungozvimamira ndopizve musoja uyu musoja wangogwarawo saka murume wenyu izvozvo zvirora pamukuda wakadopuwawo kuti mama iko kune handina chipiri naye makataridzwa bepa hatina kutaridzwa
pasi kwayo ina handina chigwere because iye une bhodhi yake zvezibhodhi zvakaita zihombe anzi ina handina chigwere asi iye paaiuya kuno kwandiri akaita nhone nesister Mary ndaitosara ndichivaviwa kana kutunda weti kutoti nani mai weti avakoma nasimandipedza saka murume aitombouya akaita oita nhovo nemi aita nhovo nemi musaka muchivaviwa musaka muchivaviwa kuperi saka makazonorapiwa here vakoma ndopakadakazodzi namama wangu ari kuuk iwe ukaramba uchiita kunzi mukadzi wakundokuvirira ruregerero uchazobhara zviya zvokuti unokonerwa kumuka unoziva kuti paipo kuti munhukadzi anoita sister Mary pane chinhu chakaita raundi chinoita raundi chigoita bhora kana chazimba wakuwa transmitted disease aiwa vakoma nasimadisesaveniwe nasimatirekiza chaiko chaiko saka chaitoita bhora chinhu ichochi chemukati choma saka makazonorapiwe makazonorapiwa here imi ndakatozorapiwa zvino manje iko zvino ndakubvudza kwakuti kana murume akazodzoka izvozvo odazve nhovo muchadii matyiro andinoita sister Mary ndinotya because ndikangofunga izvozvo kuti ndakatozoinda kuhospital ndaenda kuhospital ndobva ndanzi neshamwari yangu it's a sort of a famous anditesta ndobva iclient yangu yandoruka but no it's a sexual transmitted disease ndobva ndati saka ndoita sei ndobva kwanzi wadya here ndikati endadya ndobva kwai aiwa ndakukupa matablets aya matablets andokupa uzive kuti uchambotovata muno ndokupa bed rest ndakava matablets they are about 30 neinjection both sides ndokupelaka zvakaita alright saka zvinhu zvachona izvi zvakangoma saka izvozvi munoti kwai munohla kuti kwai bamukuru vakauya ndikaona murume akashama chaiko ndofunga nopfuza speed yemganatu alright zvino imi munoti kwai bamukuru vakauya vakada nhovo yavo imi makuvahla saka imimi apa muri kutizve hamusati marambana navo hamusi kuziva pamakamira kuti hamuna kuudzana kuti hamuchadanani mose bamukuru vodzoka havo tongoti mwedzi unouya voti ndadauya kumukadzi undadzoka pandiri kuda nhovo yangu saka muchadii mucharamba inzvo moti kwai motla makutla kupiwa nhovo kana makondomu 100 chaiwo mutopfeka makondomu zvino inenge ichiri mereji kwa here kuti murume nemukadzi muite zvino kupfeka iyo makondomu aya nokuti dai chigwere icho chainzepuwa umwe munhu sister Mary achinzwe chigwere chaindigwadzisa ichocho ndaisvika chitoudza vamwe andoshanda navo kuti vode vanhu ndanzwa please saka makaita chinhu chenyu chaigwadza nekuvava zvese weti yaigona kuuya seweti yakawanda iyo weti isina kuwanda ichingova just a drop of wet asi ichigwadza zvinhu zvacho hai asi atleast chero makarapiwa nyika pora saka kubva pamakazorapiwa ipapa hamuna kuzombofira mazombogwadziwa chinhu kana even chero muchiweta kana kubva zvapera zvese kuti howa because iclient yake yakabva yabvunza kuti uro wakunzwa sei kwangodzwa pano kuti dzoka futi zvinoona kuti chi andikati no idzembokwanzi it was a very strong sexual transmitted disease tosinda mwari kuti makapora right saka iko zvino zvitakuda kuti chinda panyaya yezvinhu kuti titore zvinhu zvedu handitika isusu totoda kuti mutipe phone number yabamukuru tofonera bamukuru apa tokumbira zvakanaka kuti naye bamukuru tine mudzimai wenyu pano makabhuloka mudzimai handiti zvino mudzimai uri kuchemawo nenyaya yezvinhu zvamuri kushandisa munoziva here kuti culture yemavhenta neculture yechishona dzakada kuti fananei munoziva here kuti ingozi yamunayo yamuri kushandisa ipapapa zvino kana imi makabhulokana nemudzimai wenyu saka munotaura sei kuti mutaurirani zvakutoda kuti tochipinda pakufonera murume tichitaura naye zvakanaka tichirizira zvino besides chivhenda ichi unogona chimwe chinhu zichipi nokuti nhasi ndichatotambura pano kana pakada pakanaka nachara zvona because zvino ndotopinda papataite kuti saka ndoti kudii nechivhenda
zvino uchandiwa here kuti ndinozama kuti chii zvino kana achitaura ake pakanaka imi chishedzerai nhamba dzabankuru tiwane kuvafonera panapa tiwe kuti tingagona kurizina navo imi chegai kuitawo hasha kana bankuru vauya pano regai kuita hasha dzikamai muti zii muite kunge musipo timbohwa chi nyaya yabankuru kuti bankuru vanobvuma here kutaura nesu kuti mupuwe henyu zvinhu zvenyu izvozvii zvazviiti kuti vashandise zvinhu zvenyu ngavatenge zvinhu zvavo bankuru handiti ndipei nhamba ichenoti kudii 072 147 3845 right regai tizame hatina garanti yekuti bankuru vachataura nesu kana kuti bankuru vachatiginowa kati vachatituka hatizi asi kungodiwo kungozama kana zvazoramba bankuru titisolvewo pachivanhu chedu moenda kumapurisa tosvitsvaka wei yekuti mungaita sekuti muwane chipuropati yenyu ishi regai tifonere bankuru Start a copy and has to confirm this welcome tone at $4 per month. Take it easy on yourself before you heal. Hello. Hello bankuru muri sei makadiko? All right. Ndiri right. Munogona kutaura here bankuru? Sorry. Munogona kutaura here? Ndiri mainini venyu munogona kutaura here? Muri free here pamuri kuti tingataure? But ndiri pamota mashi. Tichitaura here. Alright, bankuru vanhu hamunyatso kundiziva ini ndiri mainini ndiri muri bankuru vangu ini ndingori mainini venyu ene ndichikufonerai kudai bankuru ndauya nekuzvininipisa nekuzvitova nokuti ndiri mwana kwamuri handiti bankuru ndakambotaura nemudzimai wenyu wakambondifonera achitaura ane chichemo zvino andatomboramba ndikati iyi nyaya iyi ndeyevanhu vakuru asi regawo sabankuru handakuvatuka ndiri mainini rega ndingonodiwo ndingonotaura nabankuru tionesane kuda anogona kudi kundinzwisisawo mudzimai wenyu uyu uri kuvhenta unoti makamubloka kwese hachina kuti angakwanisa kutaura nemi sei kana kuti papi saka haachasi kuti motaurirana sei but chichemo chavo chaicho chikuru ndechekudai vanga vari kuti mune mbatya dzamuinadzo dzavo dzavanga vachiti avo ivo musha wavo havasi kusiya aiwa mudzimai wenyu muri pamwe chete asi muchadzokera henyu kumba kwenyu kana mapedza zvamuchiri kumboita kupi kwamuri ikokoko vari kukumbira kuti kune mbatya dziriko dzakasara ikokoko kuti hamugoni here kuti muvasvitse pachivanhu chedu munongozva kuti mbatya dzikasara mumba mukadzi akazombouya kana tokoti veshamwari vamoshamwaridzana navadzi vakazopinda vakashandisa zvinhu zvemumwe mukadzi muri kudinzwa alright ndiri kuti mai sisi vari kutaura kuti pane mbatya dzavakasiya kumba kwenyuku saka ivo vari kuchema nembatya havana kuti marambana aiwa vari kuti ndakamirira hangu murume wangu kuti uchauya hake kana ouya asi kune mbatya dzangu dziriko zvino ndinotya kuti murume wangu anogona kushamwaridzana neumwe munhu iye opinda mumba muya oshandisa zvinhu zvangu pachirudzi chedu pachivanhu chedu ingozi kushandisa zvinhu zveumwe mukadzi saka vanga vari kuti hamugoni here kuti muvasvitse zvinhu kusvika mazodzoka henyu kumba mogadzirisana zvinhu zviuye kumba kumba imini kana muchisara ikoko henyu sezvo musati madzokera kumba mozodi mozoona tunoita sei chinzwai mainini mukadzi wangu ndikuzama kuita please una kutumira message haasi kana kutaura neni iyo asi problem nasi because zvinhu zvacho zvimwe zvacho ndatozvitumira kudhara ndatumira washing machine iriko kuvenda kuna mai wangu okay saka kwasara kuno wardrobe kwasara spilikasi zvinhu zvacho zvichiripo hapana chinhu chakatengeswa alright aiwa vanga vasingati havo munotengesa vanga vachiti havadi chete imi muri murume wavo kaimi remember muna kurambana ndakatovabvunza kuti makusiyana izvikanzi aiwa hatisi kusiyana but vari kuti zvinhu zviuye kumba chokwadi ichocho ndizvozvo saka imi mudzimai wenyu raiti mati ndiye asiri kuda kutaura nemi mudzimai wenyu handi kutaura neni uzama kuti ndifonere nditioseni anotaura navasisi vangu zvakanaka zvaisa kuita zvakanaka anotaura nehama dzangu zvakanaka but ini kana ndaitawo please kuro ndida kutaura nehabati kana foni yangu aiwa chire imi matogona bankuru mataurira mainini venyu chokwadi imi vakoma vangu sisi vangu havatinavo pano sisi makabhulokerei bankuru imi aiwa handirevi imi bankuru sisi ndinavo pano ndoda kuti vataure muzvinzwire sisi makabhulokerei bankuru ini ndandakavabhuloka nekutsamwa okay mamakatsamwa mamakatsamwei
ndadakatama zvese zvakaitika izvozvo zvokuti umwe mukadzi wokuti unoshandisa zvinhu zvangu nazvino ndakatama. Alright. Asika sisi ndezvizvi zvika bankuru vari kutozama kutaura nemi imimi hamusi kuda hanzi ndakanotumira washing machine kuvhenda kuna mairiko kuda neodrop asi vari kuda kutaura nemi semudzimai wavo handiti ende vari pano tauriranai taurai nemurume wenyu. Ndendina mai nguva dzese mai havana zvavakamundudza ndendinawo nguva dzese mai. Murume wenyu aripo panapa chitaurai nemurume wenyu taurai nai. Ndati mai ndendinawo nguva dzese matsungirwo akaitwa bamunin'ina wavo ndendina mai nguva dzese samudeni vanotuma munhu indai mudana kuti ndiuye kumba ndoinda ndichinyaradza mai havana mbondudzwa kuti murume wako wakatumira zvinhu. Bankuru muri kuvanzwa here mudzimai wenyu? Handisi kuvanzwa zvakanaka ndati ndiri pamota ne. Alright. Mutaure ndichimufonera half-past 5 ndiri kudzika pamota manje. Muri kuburuka mota. Alright. Manzwa here sisi hanzi ndokufonerai na 5 ndiri pamota saka pane noise ende pavari pane noise zvishua. Kwanzi ndokufonerai na 5 zvinoita here kuti mufonerwe na 5 mutaurana handitika? Zvanga zvisiri nani kuti mufonere mai tinzwe kuti mai chokwadi zvinhu izvo zvakasvika kwavari. Alright, chiregai bankuru vachidropa regai chidrope bankuru ndikati hangu foni yabankuru timbofonera mai and then bankuru vanozotifonera kana vasvika kwavari kusvika. Bankuru Hello. Maita basa bankuru vangu imi ndokudai zvisingaiti imimi ndokufonerai kana masvika kwamuri kuenda muri kuendepiko? Ndikuenda ndurokwaza ndikuende kunogara ikoko. Okay, saka munosvika nguva yakare munosvika kumanguva indigokufonerai zvakare. Kuma 10 past ndanosvika. 10:05. Alright, saka ndokufonerai na 10:05. Alright bankuru. Saka bankuru tavafonera, bankuru vati vafonera 10:05 vanenge vasvika kumba vari kufamba nimavawa kuti pane noise vanenge vava kumba kuti tikwanise kutinzwe. Saka mati tifonere amai vanowashona here nekuti nichivhenda handigoni. Nditogona kufonera vatete ava vanonzwa chirungu tibvunze kuti zvinhu izvo zvakasvika here zviriko here zvinhu zvakaviswa ukoko. Zvomundiomesera wakova moda nditaurire chirungu ina handichigoni ndipei nhamba dzacho. Regedzai ndikupei nhamba. Punju we Punju ndipopo nhamba dzavatete zvido. Saka vatete ava tombogoni kana shona kana kabija. Vanoita sokuti havagoni zvamuchosi. Zvavatetewo kuti vokona kudzidzira shona udangondisekesa namadhayari pano ndafona chirungu. Zvavatetewo kuti zvacho. Taitarise phone number dzamaya. Alright. Asi murume wenyu unokudai yani mazvoonaka. Unongoda kunorapiwa kuvava kuri maari ndokwanda kungorapiwa kuvava uku. Asi iye unokudai yani mukudohwa kuti atoda ini mudzimai wangu anda kumuramba. Anti mashuwa. Unokudai unoda kungorapiwa kuvava kuri maari uku chete kubisiwa uku. Chete moita inchi nhovo yenyu. Kushayiwa phone number dzamaya asi dziri mufoni iyi zvoita ezi uya undichekerewo nhamba mufoni yatiri kutaura nayo regedzai ndicheki. Iwe Linda ka tiri vana wezhira iwe unoziva kuti vana wezhira vana wezhira tokiyakiya tichinda vana wezhira tihlienda hativhunduki zvokumanya totochivhuna nhasi chirungu ichocho pano tigochivhuna futi nhasi chivhenda ichocho pano apa tichinda ezvinokwezi azviwa kuti tiri kuda magauni edu bheki nemafiriji edu zvatiri kungoda izvozvo chete kwai washing machine yakauya. Phone number dzavatete dzoti 072 mirai 062 072. Alright, 072 254 1175. Right. Vatete zvido handiti? Matavanonzi vatete zvidoka? Zvido.
mina ndinofana practice chirungu For start a guys copy and hash to confirm ndinofana is welcome practice tone at chirungu foreign per- tete wasati vawi hello hello how are you my sister? I'm fine, and you? I'm good. Okay. There is something that I just wanted to confirm from you. Yeah. I'm a young sister to your, what do you call it? To the wife who's married to your brother. The one in Limpopo, the soldier one. Who are you? I'm the young sister of your brother's wife. Lee. Eh? Lee. Me. I'm the young sister to your brother's wife. You know the brother, the one who is working at the army there in Limpopo or somewhere there. Hi, that is the wrong number. I don't know you. No, don't you have sister-in-law who's staying in Venda? Hey, I know her. I know Lee. She's your sister-in-law, right? Yes. Do you have a brother who's working in Polokwane? Yeah. Yeah, yes. I'm the young sister to that sister-in-law of yours. Right, there's something that you just wanted to confirm because I was speaking to your brother just now, right? So he was telling me that he sent already the washing machine to your mom. Is it true? Hello? Wakata inichirungu naenda vuna naye chirungu chako chasingawiku wakata uyu munhu achirungu achisi kuwisisika here ichi munhu wakati ndaindambovhunawo chiri kwandina kuvhunawo andiko unondikatireiko mukadzi uyu ndichitaura handambovhuna nga ndikubvunza zvinhu zvakanaka kana kuti washing machine yakauya here ndomufonera umufonera chete ndotofona mugondikatirei hamungandikatika ndisati ndawa ndandambovhuna chirungu ini. For start a copy and hash to confirm this welcome tone at 4 Rand per month. You have reached the mailbox of Sisi vane nyaya sisi havachadairi guys. Sisi vane nyaya sisi hava handisichazivi zvino kuti Havachadairi. Ngaimutaure neuyu. kwaiva hamuwirirani navo here sisi hava ini kuvari kuvanzei sisi hava hamuwirirani navo. Pane zvavanotovanza. Fonere ava sisi vacho vakuru ava. Kwaimi munotaura nechirudzi kana munotaura nevanhu venyaya? Ndotaura nechivhenda. Tauriranai kasaka navo ndakangoteerera muda kuti ndivhune chirungu zvendu ndosekwa hai mumakomawo hamuitini. Orai tipei nhamba dzochitioni tipei nhamba. Okay, eziyo namba idzi. Ndodziona sei. Saka vatikufonera ndavamwe tete futi. Ndivatete vakuru ava. Alright, chirungu wedu hai kabasaka. Ai zvakaoma. Tipei nhamba. All right. Zero seven nine. 577 4317. Zvino let's hope asati afonera sisi vake kuti kune vanhu vari kufona. Let's hope. Hello, Likai? Riteng. O bua le Sisimeli ne? Ki now wa makotago wa itse musadabu dago o berekang ko Venda. Musadabu dago wa moitsa kere o berekang ko saloni. So ki Osiag.
Okay, so kibe kikupa kubutsa something fela mo wena cause hanse ki bua le monare o ko Limpopo. So o ritsepise gore o rumetse washing machine ko mamago ko matsala wa. So re batla go confirma fela gore ke nnete na washing machine fitlile o re yang. Sara ti kon fa hobby. Ndo belanda ve. Makazi arianda uyeko fara zvakude nyataridashi so ni umele handi Makazi hello lokovera zvabude Makazi vakona kuudzisa kare vari busy vakuyamba namarubini ari ndorumera washing machine namine ando hangwa kuri namine ari ndozvirumera zvinge kavoma ndingo oro ndimazvipi wozvivona atikovia ndatozvita vabude sara ndikwamba nanyi ndimoli atisiti zvabude vatu atisiti zvabude ngo Makadzi avanti sara ndikwamba nanyi Ndili ndili ukuyamba ndili ndandipindure phone li yamba li vakomfa vadona vaita foni imwe iri kufona apa vaita foni yapinda vadona ndigaiti kuvafonera futi gai vambotara pafoni. okay nditoshaya kuti kwai kudini kana chandawo hapana kana chandawo handina kana chandambohwa kuti kwai kudii ndatoperegwa kuti kovari kuti kudiko Makadzi kuti kana utifonere mai vacho personal handiti mati namba hamuna kudziwana asi voisi rabudapo rinenge raiye marubhini wenyu uyu murume matinonzi marubhini wanga achifona apo unenge marubhini uyu. Network ya kola. Now guys, tobatsira sei nyaya mayavo. Ini kana shanda wa Lorraine weta uchindibatsira ovadoni. Nda uchindibatsira opa vendava. Ini kana shanda wa handina ini kana shanda mbo hapana. Tatoshaya kuti vari kuti kudi. Zvokoma. Indashaya kuti ndoti kudi naini. Ndangwa kuti marubhini budhi. Ndikagobatadza kuti vari kuti marubhini ndi budhi vavo iye murume wavo uyu marubhini. Okay, saka guys ngatimbonzwa nyaya mayava tingavabatsira sei. Hanzi phone the mother personally. Zvino mai weisika chirungu chichikana kuti chigona ava tuchiwi. Zvinotara kuti kudii navo naimi avasvika vahuchiswana vanapa. Havahuchiswana noinda toshaya kuti ndointerpreta sei ndichatoenda kunhingirikiri shuo kuchikoro cheinterpretation. Because zvacho zvakatooma. Kwanza I can translate for you. Asi ndotomisa comment yako pauri Pauline Moyapa. Ndotomisa comment yako kuti inde ndichingotarisa. Manje macomments anenge achifamba kuita kuti ndione kuti kwai kudii ndikativa foni Rebecca mai vaya zvitiwe. Vanga vadona network inenge yangeyonetsa. Zvinhu zvacho izvi. Marubhini wanetsa. Foni ya mayava inenge yapera moto chete. Foni ya mayava yapera moto. Yapera battery. Foni ya mayava. Foni ya mayava yatopera battery chete. Ndaikone wine. Foni ya mayava yapera moto guys. Foni ya mayava yapera moto. Mai tingabatsira munhu asipo. Tobatsira munhu aripozve. Atibatsiri munhu asipo. Hanimaona. Saka toita sei mayava foni yavo yapera moto. Asi vanonakidza mayava. Haiwa vakoma vanonakidza. Even nezuro ndaingoseka, ndaingofanira kuseka vanonakidza vakoma. Vanenge vachikudza zvose.
wakoma zvose nezuro vakalifta spirit yangu achitaura nyaya dzavo ndakaseka ndakanakirwa kufa chaiko nokuseka anonakidza yatimbovatraya futi magadharini ndinotora zvinhu zvasisa murume wavo ari kuvhenta uku foni yavo yaningirira murume wavo ari kuvhenta uku ndokwaanotove uku saka kuti ndinde kunotora kuyukwi yo muda kuti ndinondirovesa manje makuda kuti ndichinorohwa kuvhenta tosvika ndikanokiiwa uku vhenta uku ngavataurira pafoni papa vapedzerane vawirirane vaende kunotora zvinhu zvokuhosumuka uchinotora zvinhu zvavanhu izvo hazvibudi Hello. Hello, yes, man. Mushe chivhara ifoni kumasure muri sei? Ora ndavhara. Ngatiche kudaika. Since vakoma vangu ava vanenge vachivanotauririrana namai vemurume. Saka kana vachitaurirana namai vemurume therefore vanofanira kunge vachiziva kuti firiji washing machine yakauya here. asini nangu pachokwadi pafeya ndiri kufunga kuti hakuna washing machine yakwaya because vamwene vanotadza kuti vanowirirana nemuroora uyu aripoyo dei vakatomudza kuti kune washing machine yakwatumirwa kuno hakuna washing machine yakauya ndozvandachida kutaura kuti vari kuti vanowirirana neamwene dai kana vachiwirirana neamwene kana dai washing machine yakauya amwene vangadai vakamenshena kuti whatever chirudzi chavo washing machine yakatumirwa namarubeni hakuna washing machine iriko iko zvinokuramba tichifonera vanatete vese vari 2 I bet in between time iyoyi yatolapsaka vafonerana vakaudza ndizvozvo tadi kuchingomirira tataura namarubeni wacho kuri kunzi tafona na 5:10 kana achidayira tonzwa iye nekuti kuna ana atete uku kune nyaya ende taakuti mai baba varubeni munhu mukuru kuti tivafonere tivapinza tivabvunza nyaya idzi handionese zvinhu zvine chimiro ndizvozvo orit ivo vari kufona regai ndikudropei ndikufone ndivafonere yesi last born got kwende ipi yako right ava vari kufona bheki regai tivafonere bheki aiwa zvokuti chafonera nasisi handifungi kuti zvinoita murume anyepa uya guys sister Mary asi foni yanga yapera bhatiri network yanga yatiza alright wazofona iye hazvanzi yacho okay alright afona hanzi vakakwakatuma mota yakarasika pamba papasina vanhu ende pamba papane vanhu pane mwana womunin'ina wangu akamitiswa nomwe dhokta saka ndakamutora ndikamisa kuti agare nevana ini ndiri kupolokwana saka havabvi anenge ane chimwana chake chidiki hanzi mota yanga yarasika mota ikabva yandoburusira zvinhu kumba kwamai vacho saka zvinhu zviriko hazvo zvinhu zviriko kumba kwamai vacho ndikati makadiri nguva dhairekta kuti zvive zviburusigwe pamba pangu ko imimi vakoma hamuna here hamuna ati mati munowirirana navamwene venyu here imi ko vamwene vakadi kuchikufonerai kuti ndine zvinhu zvenyu zvakauya zviri kuno ndo zvacho zvandoda kuti zvotondikatamadza ndavaudza vatetava kuti wai musina kubvira mandiudza because ndaifambira nyaya yemunin'ina womurume uyu akarepa mwana ane 11 years murume wacho muri kuti mirai vakoma muri kuti murume munin'ina wamarubhini wakarepawo futi mwana ane 11 years wakangodza hanzi wakabata mwana kana kuti wakarepa kuti wakadina handizo chii chakaitika asi waimboda kungotorepa wangu ini mwana futi iye munin'ina wamarubhini uyu saka wakadenda kujere akarikotwa nezvana zvangu pafoni saka nerekodhi yachona ndinayo ndikada kumusungisa asi uyu marubheni akandikumbira kuti please because ndikamuudza kuti ndivake musha kuvhenda uku it was a protection yekuti mwana wangu wakarepiwa kupolokwani hachina peace kupolokwani that's why vachigara kuvhenda akandokumbiravo kuti usaindirira mberi nenyaya iyo ndobva ndasiya zvakadero achizama kupropa mwana wangu ane under age family yenyu yamakarogwa inde mashurugwi anyway alright saka zvinhu zvai zviriko kwai mabvunzo here kuti kwai kwakauya chii nechii nechii hanzi kwakauya washing machine
nemasideboard vataura zvakati wandei because murume anenge atikwasara odrop kana ti fridge achazivi kuti atikwatara chi hatizivi kwai gauni rakauya here nhai nemachira majuvetsi nepoto hanzi zvimwe zvizhinji amene kuti zvoda kuti ndandocheka kuti ndione kuti chii chakauya ukoko. Muri kure zvakadii nekwavamwene uku? Ndiri padhuze navo. Padhuze panofambika netsoka? Zvondogona kufamba netsoka kuinda ikoko. Moita maminitsi mangani muriko? Zvokuti ndoita how many minutes? Kufamba kufamba kusvikako? 10 minutes nendasvikapo. Kwai asi zvakasvika zuro kai zvinhu izvi sei vasina kunge vakufonerai? Zvinhu ina ndiri kupolekwa nasi vana vanenge varipo all the time pano. Masvika nhasi kubva kupo aiwa vamwene havana pamwe vamwene vakangochengeta vachiti zvinhu zvemuroora wangu aiwa hatingainyikuisa idu mhosva. Toti vamwene sezvo muchiwirana vakangoti aiwa zvinhu zvemuroora wangu handimati mamusipo mamuri kupolekwane pamwe vakangoti ndotoona tsoti pane chitsotsi because wai vasina kuzondiudza kuti zvinhu zvakasvika pa. Imi makadzoka rini kupolokwane? Ndane how many days is? Dane 2 days. Aiwa hapana chitsotsi pamwe vasati vaziva kuti makasvika. Pamwe varongoti aiwa vachazokuudzai kuti zvinhu vari kungofunga muchiri kupolokwane hatingati pane chitsotsi chiripo sofa. Zvinhu zvekuti aiwa kana mune 2 days muchangouya. Saka vamwene ndofangoti zvinhu zvemuroora wangu haapo kuti ndiindise kune vana chete zvinogona kuzoshota kana kudii muroora uzotipa mhosva rega timirire muroora adi adzoke tigomupa hezvo kasi hezvo zvinhu zvaveko ende ini ndofunga panguka ndakubatsirai ndapedza zvinhu zvimwe zvakatouya izvi zvimwe izvi murume watoti uri kuda kutaura nemimi nokuti unotoda nhovo yake uri kuda kutaura nemi murume saka imi mutounbloka murume na 5:10 dzikachaya mofonera murume because murume haasi kuramba nezvinhu murume zvinhu ari kutounza ende murume utoda nhovo yake. Zvinhu hazvo hapana asi kuti mwoyo wangu unongova nechinhu dzoti ndione zvinhu zvachona izvozvo zvanzi zvakatumwa ndezvipi zvacho zvakatumwa izvozvo. Saka imimi muri kuti imimi handii kumba kwacho munokuziva murume sezvatombotanga kuunza zvimwe kudai zvichireva kuti murume haasi kuramba nezvinhu hazvigoni here kuti imimi mutsvage mota mungonotakura zvinhu zvenyuka 1 ko unoti murume haasi kuramba nazvo. Ndo zvacho zvandoda kuti ndinoona kuti zvinhu zvacho ndezvipi. Ati indinotsvaka mota dzakazara muno ndotakura zvinhu izvozvo ndizvozvo aiwa murume haasi kumboramba nezvinhu haasi kumboramba nezvinhu saka imi ita chida imi chifambai kuda kwasviba hako izvo zvino kuti winter makuseni mangwana chimukira iminde kwavamwene munotakura zvinhu zvenyu zviri kwavamwene muchiona zvinhu zvenyu zvakauya ndezvipi zvakashota ndezvipi imi mozondiudza kuti zvinhu zvangu zvakashota ndezvakadai imi motsvaka mota yenyu asiko zvino chandokumbirawo zvenhai vakoma chianbloka yemurume kuita kuti murume 5:10 ave kumba chimbotaurira nai muhwe kuti murume uyu ari kuti kudii kuita kuti pamunotora zvinhu zvenyuka hamurumwi nemahure ake because munoona kuti mahure ake anoruma handimazviona munonosvika mukarumwako saka mukainda muchiwiriranaka achiziva kuti mukuzotora zvinhu zvenyuka hamusviki mukarumwa hamusviki mukarumwa musvika mukapuwa zvinhu zvenyu zvakanaka modzoka kana pachizoita zvimwe zvinozoitika kumberi imi muri munhu mukuru ndimi munoziva zvamunoda isi hatizivi zvamunoda ndimi munoziva relationship yenyu marriage yenyu nemunhu zvese ndimi munozviziva isi hatizivi imi chidi moinda munodi munotora zvinhu zvenyu murume anosvika chikupai zvinhu zvenyu zvakanaka kuti atichi muinde muchiwirirana nokuti mukaenda musingawirirani chokwadi munogona kunorohwa nemukadzi wamunowana ariko munorumwa zamu handimaona saka saka mukaenda achizviziva kuti muri kuuya mawirirana monotora zvinhu zvenyu zvakanaka mukadi mukadzoka nevanhu vemotikari handiti right saka pamwana nyaya yemwana uyuyu akarepiwa mudiki uyu ndiyo yandachoconsent nayo makamuindisa kucounseling here mwana uyu? Mwana wangu akamboenda counseling mbijana akabva asitopa counseling because mwana wangu kana achiona babava akwanisi kuvamhorosa kana kuti makadini kana chini because ari munhu akatotraumatiziwa anobva afunga kuti vakandiregedza ndichipinda munjodzi yakadero. Zvakaoma asi chinokuita chokuti mimira kana lockdown ikapera rambai muchiendesa mwana kunonzi kumacounseling iwaya emazvipatara zvemahara izvi nyaya yakanti iri on record inozikanwa varambe vachibatsira mwana kusvika azonyatsa kupora chaiko chaiko. Aiwa vakoma ndinoda kutenda izvokuti dhuma mbotisekesa pano mambotitazongorwadzi wedu nyaya yemwana asi munogona kuroredzera munoti gomabva kumasvingo here ndazviona ndazviona kuti muri wezhira kupi kwacho
kumasvingo ndobva kwanyajena kwabanga kwanyajena uko haiwa shuwa ndazviona kuti ndiwe zhira chete varonedzerenya munotogona zvisingaite zvinonakidza zvokuti ene munonakidza zvokuti dhu orai saka imimi muite saizvozvo makwana makuseni momukamoenda mutora zvinhu muchiona zvinhu zvenyu zvakashota ndezvipi then asi murume paatina 10 past 5 papa imimi muchero mukamira zvenyu muka aiwa chiedza seke wakanganisa kunzwa chiedza seke vakoma vati munhu akarepa mwana wavo akapiwa life in jail handiti vakoma ari mujere izvo zvezvisiki ari mujere saka pane umwe mwana wamataka aida kurepiwa here kana kuti akarepiwa aida kurepewa ndoumwe sisive uyu wakarepiwa aida kurepewa nabamunini vacho vasingazivi kuti foni ino mwana uyu akavarekodha ndobva avarekodha vachimufonera kuti ndiri kuda kuitira zvinhu zvese iwe tenge tichidanana chinyi mwana ayo ndobva avarekodha ndobva ati mama inzwa zvandiri kuitwa nemunin'ina wababa then ndobva anditumira ivo vese vefamily ndobva varamba vakati indinoreva nhema ndobva ndapostira murume uyu wangu uyu rekodhi yomunin'ina wake akawa ivhoisi romunin'ina wake akati sho munin'ina wangu ungada kurepa mwana wangu zvinoita izvozvo orit pane umwe mwana wechitu wamamba wamataura nezvake handiti hapana umwe mwana wamataura murume uyu akazokonana nomukadzi wake bamunini ava vakonana nomukadzi wavo last year ndobva varepa mwana umwe hanzi wapanext door kuraini kwavo ya ndo yatiri kuda iyoyo aiwa sando yatiri kuda saka imimi makadzi musataure nemurume wenyu kuti kune mwana arepiwa mukazvinyararawo zveshuwa kuti indaida kuopena kesi yokuti munhu uyu anopropa mamaina vana vangu vari minors achida kuvata navo and ari pama-arvs then after that ndobva murume uyu hana kuti aiwa usaregedza asi kuti vana mai vachona vakatanga vati aiwa tokumbira uregerero ngazvingotsika-tsikwa vachizwa kuti iri daizondoripota nyaya iyo yokuti aida kundibatira futi vana vangu yaizotsigira nouyu mwana uyu wakarepa mandoineve ko mwana waakarepa wacho chii chakaitika pamwana payo yakaripotwa here kesi yemwana wakarepa yakaripotiwa yaifanira kupinda mukoti musi wa2 hanzi mama screen aya vanhu vachitonga maminors vanenge vari mascreen vachionekwa samatv hanzi mascreen etoyando akafa saka vari bhizi kugadzirisa mascreen kuti maina iyo ye11 years apinde nemunin'ina wavo saka ikesi yakaripotwa zvayo handitika orit aiwa ndanzwisa ipapo asika chimi chindai munotestifyawo zvanditiko kana moziva seko kana akatobata mwana wenyu kundofanira kutestifya ukoko kukoti futi kamunotestifya kakumapurisa kuti shuwa ila tobatawo mwana wangu aida kubatawo mwana wangu kuti kesi yemwana uyu ite uremuzvi ite udzamu iye mwana wenyu imi wenyu mwana makambomutarisa here wenyu mwana makambomutarisa here mwana wangu wati hazvisinani here musangana vabereki vomwana muvanzwise rekodhi yemunhu uyu kuti munhu waida kundibata kuti kesi yomwana uyu isimbe iyo vazive kuti uyu ndirepist kora imimi murume uyu aida kurepa uyu vabereki vacho vari kupi ndivo vamwe nevangu aiwa vabereki vane mwana akarepiwa wacho togara kuvhenda tese ko imimi saka muri kudi kuvasendera rekodhingi iyoyo handisi association nevanhu ivava asi kuti mwana wangu ndiari association nevanhu akatoti ndichainana sisi vacho kuti vanzwevo rekodhi zvakanga zvoda kuitika kwandiri kuti vave nerekodhivo iyoyo indisai rekodhingi mwana wenyu ngaindise rekodhingi zviite uremu nokuti kana akarepa mwana ne11 years kamunhu ari ivhu ngainde kujere saka imimi mwana wenyu ngainde nerekodhingi iyoyo anopa vanhu ava kuti neni aida kutonditawo anomaona asi kuti ndakazongosevhiwa handiti rekodhingi takatomurekodhi achida kudi kundibata iyi rekodhingi ovapa voindisa kumapurisa orit iri bhova koma maita basa ndototenda sisi vangu vakati kuna sister Medi vari kuchecheche vakati there is no one who can help you to solve your solution
mwana wamai vangu because ndaigara ndichiti kana ndikafa zvinhu zvangu kana ndikafa vakwanzi munhu anokwanisa kukudetsera pasituation yako chiti ndisister Mary vanodetsera mazimbabwe akawandisa aiwa vakaita haosisi vari kuchevecheve mati vari kupi kuchecheche vari kuchecheche vanonzi maitozvani alright maita basi saka ima musati hamupa pafacebook here ini ndiripo pafacebook ndakatonzi limalachi kamunotojoina ukakwasisimeli kwachekoko munongoenda pasisimeli papa pakanzi Sisimel's Diaries munobaya like munokana munobaya follow motoonawo nyaya dzimwe dzinenge chingoya ipo pano aiwa ndinototenda imi chibai maunbloka murume because dzatove 18:05 murume asvika munzwe alright pakanaka maita basi alright thanks. Right guys, that is the story that we heard today. At least mai marubhini vapowana vawana zvinhu zvavo zvimwe zvakatumigwa ichokwadi kuti zvimwe zvakatumigwa kwasara zvimwe asi naye guys mbomirai mbosvika online mbomirai mbovhunza ndoda kumbobvunzawo naye guys. I want to ask uyu munhu anenge achisanga angry face auya oga pano wauya wega pano hauna kudedzwa pano unouya kuzisa maangry face naimi mirai pazvandoda kutora munhu wauya wega pano hauna kudedzwa wakuisa angry face yako unoti inotadzisa kuita show toda kumbokuvhunza wangu angry face yako haitadzisi kuita mashows wena ende hauna kumanikidzwa kuve pano isati namboya kuoyo kwako iwe ndokuteverera kuisa maangry face ako pano kosaka ukangobva hako ukangoexita woenda uko because obviously mukatotsvaga munhu ighost account. This is a ghost account ende maghost anoita izvika izvi haana kuwanda. It's just a group of people towaziva maghost acho just a group of ghosts vanoita izvozvizvi. Hauna kudedzwa pano isa umbotioni tiri kwauri hatitauri nezvako hatitombozivi kuti uriko hatina kana basa newe isusu we are doing our own thing pano handika iwo uya pano kuda kuzongoisa angry face ityaMwari pane pamwe pasingatombonidhi kana angry face kuti unokanda angry face yei tichitaura tichingozvitaurirwa nyaya dzedu zvakanaka unongori busy kubaya maangry face yako inei hatina mbokudaidza kuti uya pano isu unozati munhu ari machuwa munhu asina chokuita ndimi magosi munenge muchitituka handiti muchitinyorera maposti muchitituka muchitikiretera nyaya it's fine but chindaika munoita izvozvo why are you following munhu wanenge usingafariri why follow munhu wanenge usingafariri why uchiti unoda kutsvaga nezvemunhu wausingafariri uda kumuona ini munhu wandisingafariri you know what I do I block ende kana tobloka ndoita move on handidzokeri kumasure ndatokubloka because handidi kukuona handine inewe hana chekuita newe but it's surprising now kuti unoda kuzama angry face that means you hate me handitika there's no need yekuti uyekuzokanda maangry face ako pano chingoindaka ungobloka urege kutevera patinosvika isorega kutitevera because you never see us kuteritori kwako hatimbouiko hatimbouye kuteritori kwako isuita zvepano ende haumbotinzwi panapa tichitaura nyaya dzevanhu we don't do makuhwa hatitauri nyaya dzevanhu isusu hatitaure nyaya dzevanhu munhu anotaura nyaya yake ega pano hatitaure nyaya dzevanhu hatina nguva yekusura tichidhiskasa vanhu hatina nguva yekusura tichitora maposti evanhu tichinyora hatina nguva yekusura tichitsvaga nyaya dzevanhu kuti hanzi nhingi akazodai mambonzwa here nhingi akazodai mambonzwa here makuhwa hatina nguva iyoyo takapfuura kudhara nguva iyoyo takatendeuka takawana Jesu chakawo Mwari uyo achiri kuwanikwa tsvaga Mwari achawanikwa because chasvika nguva yekuti unenge usingasamuwani Mwari uyu rega kudhistebha vakadzi mandiye mukadzi pane magosti atotoziva notosikamwa just a few ghosts so vanongooperator vachidaro handimaona but regai ndikudzei kuti ziva renyu richasvika your day is coming ndimi makati kuti ndiri moli magosti mimi ndimi makafambisa mbiri yekuti simeni ndimoli chokwadi makanitarisa ndokugara pasi ndokuvhura ghosti imi kudocreata ghost yekuti kwaida kuita ghost rekuterrorisa vanhu ini handichandotya kutaura pafeya ndotaura pafeya ndakazvimiririra asi kuti ndakapfuura nguva yekusweraita zvisina nebasa rezvehondo nechiende paupenyu wangu anambobva ndakaona ghost account mukazopruvhiwa mega kuti moli wacho is not even me ghost iroro rinonzi moli rikapuwa vanhu vakawanda apa ndizvo zvasvika munzeve dzangu ndikati no the way this moli is operating that's not cool and I went and removed that moli akanotanga gurupu rake uko handitika atanga gurupu rake kwaakainda moli uko mukaindako so are you saying kuti ndini ndakanovhura rimwe gurupu ndinowanepi nguva yekuti pano ndiripo uku ndiri kudai ndoiwanepi nguva yacho usingafarire munhu ukarespect yourself uka baba vaye vakufona babankuru vofona bankuru vakufona bankuru vofona ndodayira here naimi
Bankuru wakufona. Bankuru wakufona. Bankuru. Hello, Kola. Kola, hello. Mursei, masara sei. One of those people was angry first, but it was a reaction to, so I don't think my reaction, I'm not angry is the meant to give me my son or anything. I was one of them. It was a reaction to what the Robert Manaka, one of the dance, it was for people who. So I think some of the angry faces, and this but I think in I can only speak for my own. Thank you very much for being a rule lady. Mukatoti aiwanda isira zvakati ndini because azvina kutanga nasi kumbotaridza kuti pese patinoita malive ka even pasina kana nyaya inoningirira isiri pasina kana nyaya inoisisa maangry face ka panoiswa pane mumwe munhu pane vamwe vanongoisa maangry face so azvina kutanga nasi hanimaona saka ndatongoti same people vaya vatitanga ndachitoda kuzotarisa hangu after kuti ndevapangwasa maangry face but maite you thank you very much mataura kuti mazveclarify kuti aiwa ndindaisa ndichireacta panyaya yemwana kuti mwana all right I know thank you very much my sister thank you I think mine personally goes for that. All right, thank you my sister, thank you. Sorry sorry all right, okay bye. Right. I wish you that never vakadzi vakafana nemukadzi nguva dzakawanda tora aiwa angry face ato clarify angry face aise kuti taitaisira pamwana detine vakadzi vakawanda vakafana my sister zvangu zvino mumbotarisa kuti every time we do our lives kuna nanongo usati ndofunga 1 2 kana 3 vanongokanda maangry face oshiya kuti hapana chinombokandisa angry face panyaya ndei saka anyway kana varipo vachangonzwa vanhu varigaiti Bankuru vazofona pakufona munin'ina wangu saka zvinota disturbika miraiti vafonere bheki Kola hello. Kola hello. Right. Regaiti fonere Bankuru vacho. Right. Press start to copy and hash to confirm this welcome tone at 4 Rand per month. Yes, Bankuru. Mam chitry phone. All right. Masvika kumba. Ndasvika ya. All right. Ayo ndaudza mudzimai wenyu kuti aku unblock but regaiti muti ndimufonere pane mwefoni mutaurirane handiti. Nokuti zvinhu kwai zvasvika zvazvo. Okay, ndinofonera imi. Mozomufonera imi. Yeah. All right. Akana pakadaro pakanaka Bankuru right. Mozomufonera. All right. Maita basa. Okay. Asi mudzimai wenyu muchiri kumuda handiti ka? Mudzimai wenyu muchiri kumuda kaini? Ndiye munhu anoziva kuti ndinomuda mukadzi wangu. Anoziva. Kochiregaiwo zvekungofamba muchingonyenga zvemi Bankuru. Ndakamutaura namumwe munhu anonzwisisa kufanira sometimes kuna dzimwe province dzinoda vanhu vakagara munhu achipindura so ndikafara zvikuru zvokuti kana maybe tiorganize kuti ndisvike kumba miripo okay kuti ndisvike kumba wandinouya we arrange then we tosvika tese timogara pasi maybe chimwe chinhu chachinetsa ndandichimwa doropo machidarekera doropo mulasiyeni makazoregera aiwa Mwari vakanaka Bankuru zvakanaka zvezvi vakai mukadzi wenyu unoshanda zvisingaiti mukadzi wenyu anoshanda zvisingaiti unomiramira unozama kuvaka musha imi chibatsira naini mukadzi wenyu kuvaka musha asi ndinouyako ndouya togara pasi ndaona doro racho zvimwe zvinhu zvakawanda ndinokanganisa zvinizvozvo ishuwa negore rese ndisingamwi doro zvinhu zvangu zviri kurongese nenzira iri right manje I don't drink beer anymore ndinova nditaura I know what I'm talking about ndizvozvo
Yeah, all right. I will keep your number then. Hey, keep my number. We can talk about later saying maybe it's not what we should sign kumbatumboja we get chitaura nyaya. No problem. Imika na maa free bankuru lockdown yapera ka inokuti ndogara ku Northwest. Saka imika na lockdown yapera munongoti that my nini chiuyai togara pasi zvakanaka naka. Tunyatso kutaura nyaya itigere pasi semuri. Hapana na problem. All right bankuru ayo hapana chakaipa. Maita basa. Okay. All right. Sharp. Indoenda venda guys. Inda kutenda kuvenda. Indoenda kuvenda guys handiti maona. Ndakutenda kuvenda handimaona inda kutonogadzirisa nyaya yani yakoma vangu vana bamnini tiri kuvenda tigere pasi semhuri tichigadzirisa chi handimaona tinyaya tiri kwekoko handimazviona aiwa imamoni kuti zvinenge zvichitoni yes eba imamoni kuti zvinenge zvichitonakidzawo guys nokuti varume vacho imi munozati varume vanonetsa guys kune vanhu vose vakatira ugwe vari pana vamunozati varume vanonetsa tinotongo ini gurupu riya rakavhurwa vari kuexposiwa uko varume ava inanga samwe vanhu vari very skeptical nenyaya yegurupu riya kuti gurupu richapusa dzimba gurupu rinozodii but ndakati zviri right ndikaona wangu anyogwa kwakapostwa kwako ndotondosekerera ndiriko ndotonofara singaiti ndotomuzati mazviona here kuti makandwa kufacebook uku kugurupu uku kwai manetsa nekunyenga ndokuti munhu atsidze matadzi ose ndinotoenda kunosekerera ndiri mucomment section ndeichitoita number 1 kuti chero panopuwa mascreenshot anotoona kuti ndinda ndiri paforefront ndichiseka zvisingaiti anomaona ndichinakigwa zvisingaiti kumba ndoti muri kwauko muri kutrenda muri kupisa baba handimaona kuti varume vazhinji havaite zvemafacebook but zvinoda munhu anenge akajaira ndinoziva isu tikanyorwa kufacebook hatina pressure no wahala no pressure because handimbofi ndakanyorerwa chihure handimbofi ndakanyorerwa kunzi ndaura hazviitiki izvozvo handimaona because handimbohuri handimaona asi kumurume zviri common kuti chi anogona kubuda apa asingaiti zvefacebook ndopandoona reaction yake ndopandofa musuwo ndowandofirapo ndichinakigwa kudambuka mazi ndokuseka kuti zviri kupisa uko totoprindisa ningirikiri chichi uye ndochinamira mumba kuti paanongodai sogara chingoona kuti wakambobuda pai uko isitajaira plus handimboburudzikwi zvure ndoburudzikwa zvinyaya zvinenge sina nebasa rese zvinyaya zvinenge zviri zvekunyepa zvandoziva kuti hapana nyaya apa ndozvimiririra asi ndikazoenda burudzikwa chure ndopanganyadzisa nditi saka ndotonoseka ndiri imomo musiwo ndotorequesta kupinda mugurupu imomo musiwoyo saka vanhu vari kugadzirisa nyika handimaona vari kugadzirisa nyika varume ndokuti vadzikambe nokuti mukazvitarisa zviri 50-50 handimaona zviri 50-50 samwe somehow handika vamwe vanoti adzina misho uya nayo vamwe vanenge vachiti zvakanopisa vanokangasa dzimba dzevanhu vanodi but mukazvitarisa futi on the other hand varume vachatya kudii vachatyawo kufamba vachingoita zvechihurehurewo futi because vanoziva kuti chi kwakuru kune gurupu riri kupisa unokandwako ende vachiri varume vakawanda vaiti chechi havaiti zvemafacebook izvi saka ukazoona wabuda kufacebook unotokufenda chaiko musi iwoyo unodofa kutotomudira 20 lita zemvura saka indonasa kuti zviri pa50-50 zvakangoenderana handimaona zvinotoendirana chete vanhu varume ava ingawaposte ini vangu vanhu vairi kuposta ndikutovasapota supporting them handimaona so zvinotoita hanzi which group is that ririko handinyatsa kuriziva nozizo because handisandapinda handozati andizivi stare group racho rinonzi chi-exposing husband cheating what amene kokoko kuti rinonzi kudi but ririko group iro handisati napinda hangu mukati ndokuziva kuti muso vanonzi vakandwa ko ndosora ndatozviudzwa zvene hama dzake dzinenge dziripo kana dzangu ndopa ndichanopinda ipapo kwaiko zvino and handisati ndapinda so that guys thank you very much guys nhasi panapa ndikuteiwa nameno chichi kunditeya nelight here kumashure kwangu ndopatagumira panapa nditsika maitse henyu vedu guys I love you all mwari wakuitire zvakanaka guys tikuindira mberi nechirongwa unayo nyaya yako andimona kuti tinosovha nyaya dzedu zviri fe isusu hatiputse dzimba dzevanhu madhairis ndo zvandokudirai hatiputse dzimba dzevanhu tinoita majokes tichiseka tichidi tichinakirwawo hedu nenyaya asi tichigadzirisa handimatoona kuti izvo zvindakutonzi ndikudiwa kuvhenda kunogara pasi denda ndatuka bankuru ava nhasi moti kuvhenda dai kutsika ini ndandisingatsikiko kuvhenda ndandisingambotsikiko ndainorohwa nabankuru ava handimaona asi ko zvino ndonhamba dzangu dzadosevhiwa mufoni yabankuru dzatoveimo ndotoenda kuvhenda handimaona ndonogara pasi semhuri imhuri yangu zvemai ava nokuti sisi vavo vari pano padhairis panapa sisi vavo saka kana vari pano padhairis sisi vavo vakazopa mai marubhini foni nhamba yangu kuti tizotaura kuwhatsapp zvichireva kuti sisi vacho imhuri yedu pano handiti ifamily yedu pano handiti uya ifamily yedu pano saka ndotoenda zveko ndoregerera handiti as long as ndisiri kunoputsazve ndiri kunogadzirisazve handisi kunoputsa
ndinoputsa ndinonogadzisa isu hatiputsi vanhu pano hatina nguva yekuposta vanhu pano chiti tiri kudestroya kana kuti aiwa isu tinoita zvinhu zvinovaka tiri kuzama kuunza peace. We are trying to build mabroken hearts, mabroken families, vakaremerwa vaya vakadii tinoita zviri fair. Patinenge tatukwawo no problem tozvigamuchira taiwa tatukwa havana kuda kuteerera vanenge vatipo nzeve dzekuti tivatiteerera kuti tichitaura no problem tinodi tinobva tangofarawo kuti aiwa at least ichi mission accomplished nokuti calling iyi haise munhu wese wese calling iyi inobva kuna Mwari. Saka kazhinji kacho unotowanawo mwana tokubackstep anotokutuka kuti muri ani iwe huyu but vazhinji vacho so far even vamwe ndisingaoni nyaya dzavo paFacebook pano kuseri uku so far ratio yangu ndiri kuti it's 8 to 10 8 meaning to say kuti 8 ava ndakamanija kugadzirisa. Mai vemwana mudikiri kaindi kupei feedback yemwana wokutogwa nemurume waya mamuziva mukadzi yawo wokutorigwa murume mwana nemurume Cape Town murume wokuzotifonera chituka pano palive yachiti mandisa palive uya murume waya pamuda ndingazomanyisa futi information you never know akatarisa asi vachauya back vachauya pano regainimbomira kubudisa information regainida kutaura but regainimbomira vachauya pano vozokudza iveka testimony vachaine testimony pano because ndogona kujambisa ndotaura information ika kune vanhu vemakuwa anoza kuna nanongoremegwa neguwa so kuna nanongoremegwa neguwa obva wamhanya kutipa murume uyu pane zvinhu zviri kuitika asi so far regaini kuti so far so good 8% yevanhu vamwe vakuru kwandiri cheko ndakagadzirisa kwete kuti ndindogona aiwa ndisirini asi kuti ndimwari vanenge vakatopindira pasviri munoza kuti 12 o'clock mazano mukazvitarisa ndinenge ndakagara 12 makuseni dzemanheru idzi ndinenge ndakamira it's part of my daily prayer every day 12 kuti Mwari zvimwe zvacho zvinouya kwandiri handina wisdom handina kukudzidza handina kungwara handizvigone Mwari but ndoda kuti mimi panoenda kutaura nevanhu vari kuita nyaya dzavo isave inini mouthpiece kuti ndingoita mouthpiece ndisave inini ndine njere dziri kutaura muve imi muri kutaura ende zviri kuita saizvozvo handimaona zviri kuita saizvozvo zviri kutoyatsofamba ende kazhinji kachona after tapedza kutotaura nyaya dziyadziyaka wotoona vanhu vakutoseka murume yakutondijaira kunge anondiziva ine handizivani naye but tichisvika unenge uchitoona pakatooma pane pakaoma wotozoona vanhu vakufara indocheka ndotevereraka ndozoti after 1 week ndofona nchibvunza kuti kuri sei wotoona munhu ari kufara asisimeli makandigonera handiti mazviona handipodi kureva nhema handitombodi kana kurevera nhema this is the truth izvozvi ndine umwe andichataura hangu zita pano kuti ndandati ndozviposta pano akaramba ndine mumwe mudiaries watinaye panapa ari kucanada ari kucanada uko nemunhu zvanga zvatosvika pakuti imba yanga ito ndamungotaura ndicanada ndogumira ipapo kusvika madhende mapisipisi ndikanyengera takataura nemurume takanyengera ndikakudza kuti izvozvi nemusi wefriday ndakabva kunonzi kuwestern union uko ndakadotumigwa 4,000 rands nemurume wacho 4,000 rands ndakanotora anzanonzi machiya mari dzekuko inonzi canadian chiya amene zita ravanodedza naro yekungoti tinotenda thank you just go and spoil yourself weekend ingwenda munozvispoila mungoita zvamunoda amene zvamunoita kuti munoda kuita inayo this is for you makamudzisira imba yangu paposition imba yangu yanga yave nemakore chinisa hama dzanga dzatadza hakusi kugona kwangu kugona kwaMwari ndimwari vanenge vabata anomaona ndoda kuti avai vanozova vachitaura makuhwe kuti vanodla mari dzavanhu handidli mari dzavanhu handina mari ndodla yemunhu ndinenge ndatongonzi ndeyangu ini ndapuwa kuti ndeyenyu isisimeli iwonai muzvionese eka ndeyangu ndapuwa handimaona saka hatina zvokuti kwai tinosonzi tazodliwa mari yevanga kuti tabhadharirwa china ningi hatina kana mafunction osamakaona takaita pano hatina kumbobhadharirwa nemunhu tatasaba hatina tinozviitira tega mafunction edu pano isu madiaries saka kunze kana motaura kabikefu miromo yenyu zvinhu zvamunotaura izvi kuti zvamunenge muchizviwana kupi zvinhu zvamunotaura tangai matsvaga information mubvunze isusu pachiri chaiko chaiko mozowa chokwadi chakazara mozoita investigation dzenyu motangira ipapo handitika so guys kana une nyaya iri kukunetsa uri kubatikana mumwoyo uri kunetsekana une zviri kukunetsa ndinotaura nemwe muningi wangu ari munhu muSouth Africa kandi lockdown ichingopera chete ndoda kuzomutorai ari pano padiaries musi wandakataura naye so angade dambudziko rake takarigwisa kusvika rapera kune vasiri kuziva guys tine maprayers atinoita na12 manheru you can join us uri kuAustralia you can join us uri kuLondon you can join us uri kuAmerica 12 o'clock handitika tinongosangana mumweya handitika ndo patinenge tichikune maproblems ekutika atizvibetseri kumaunza pano because hapana solution ichizonoti hapana solution pano handiti kune vanobheliva kunamata 12 o'clock tinosangana mumweya handitika we are breaking
handitika the devil's empire, the devil's kingdom tiri kuibreaka. Handimaona, we are trying to shake it down. Handimaona, saka maproblems anokwanda vakuita breakthrough ipapo zvakawanda zviri kuitika imomo matinenge tichingove imomo muspirit world imo. Handimaona, so you are free kuti tisangane natikofuna nevamwe. Ndo patakasangana neminongo kanditi aiwa koma inini dambudziko rangu iri tatinamatana nevamwe madzimai aripo pano hanti hatinawo pano hanti makandita ndoda ngoti lockdown ikapera ndambokutorai ndoda kuti mumbonotovetswa muchibayiwa musana uyu muchiinda makumbaya ndoda ngokutritai kumamasaji uku. Handimaona, because ndaifunga kuti hazvisvi zvakapera handitika patiko zvino zvindakugona kurara hope dzakunyatsokuuya kubva patakatanga chiprogram chedu ichocho cha12 ichocho. Handimaona, handisirini guys, I'm just a vessel, ndingoriwo mutumwa, handisirini. Handimaona, so guys, thank you very much guys. Nyaya yako iri kukunetsa 12 o'clock anzi nazvipere 12 o'clock chaichedzo kune vanhu kune tori WhatsApp group ririko rema prayers ririko handi kungojoina uchida kana une dambudziko rako usingadi kusikana you can just tell me indongoudza vamwe kuti guys pamunonamata na 12 pane dambudziko rakati tinaro hatifambei naro tofamba naro handimaona kusvikira zvadi taonawo kuti Mwari vapindira kana kuti hazvina kupindurwa handizivi. Handimaona, so kana une nyaya yako iri kukunetsa uri dambudziko rakuda kushaya neumwe munhu, nyaya yako inobata umwe munhu, ingave dzidziso ingave chii, unongouya pano. Handimaona, unongondibata totaura nyaya yacho, kana kuti wouya pano wotaura wega nyaya yako ndokokuisa panhingikiri pachigaro apa wopinda iwe pano uri wani wota nyaya yako indenderiwo mumacomments. Pano ndepedu tose, handiti ndepedu tose pano, ndepedu tinongofamba pamwe chete. Handitika musanyare musatye because depression is real and depression iriko and vamwe vari kudonha unzi angofa nechirwere chemwoyo because ari kufamba but mukati make makatakura zvinokomba wekuti audze hapana, wekuti ataure naye hapana. Iko zvinezvi akazikamwa kuti nhingi ndo dambudziko ranaro, vanhu vari kutora zvinhu vachifamba nazvo, vanhu vari kuita makuwa nezvinhu zvevanhu zvisinganakisekezi zvisingadii, vanhu vari kudya nazvo, kuseva nazvo kuseni masikati manheru. Dambudziko rekuti iwe mangwana unogona kuma une dambudziko rakatonyanyisa kudarika rari kuseka reumwe munhu. Matambudziko andifungi kuti anosekanwa akafanana nerufu. Ukaona nhingi asina achiseka rufuka, that means there's something very wrong nemunhu iyeye. Harusekani nokuti mangwana ndiwe zvakafanana neurwere hwemunhu, hausekani because mangwana unogona ngofuma uchirwara, hakuna noapply kurwara asi zvinongoitika. Handitika, saka usaremerwa, tiripo uya kana ndaona kuti zviri zvihombe zviripo pandiri tinavo vamwe vanhu vakuru vari pana sisi uswina tinongokuisa ikoko vanobatsira vanhu vakawandisa vakomangwa vabatsira vanhu vakawanda ndichingorifeya ikoko vana Viki vatichingorifeya ikoko vachibatsira necounseling for free, vana Slick Row vachibatsira necounseling for free. Mufunge vamwe vachiti tanga takutozviuraya asi iko zvinezvi vapora vadzokera back to. Handimaona, so ndoda kutenda team iyoyi iri kushanda neni kuseri kuti Mwari vakuitirai zvakanaka. I'm not going to stop praying for you guys. Rambai muchingoita zvakanaka nokuti ndimwari ari kutokushandisa iwo, ndo pacalling pay, ndo pamuri ipapo. Rambai muripo, musaitirei vava vega, rambai muchingoitira vanhu vese kuti zvinhu zvifamba. Handitika guys, thank you very much till we meet again on Wednesday. Handitika ngatisangane pachirongwa chinotevera. Bless you and I love you all. Mwari vakuchengetedzei.